Mark chapter 11 verse 1 kusvikira pa 11. Vakati vachiswedera Jerusarema paBhetfeji neBhetania pagomo reMiorivhi, akatuma vaviri vevadzidzi vake, akati kwavari, endai kumusha wakatarisana nemi. Pakarepo kana muchipinda mauri, muchawana mhuru yembongoro yakasungirirwa isina kumbotasvwa nomunhu. Muisunungure mugouya nayo. Kana munhu akati kwamuri, munoitireiko kudaro? Muti, Ishe unoida. Pakarepo uchaitumira zvepano. Vakaenda vakandowana mhuru yembongoro yakasungirirwa kunze pamukova pamharadzano dzenzira, vakaisunungura. Vamwe vakanga vamirepo vakati kwavari, munoitireiko zvamunosunungura mhuru yembongoro? Vakavaudza sezvavakarayirwa naJesu, vakavarega. Zvino vakauya nemhuru yembongoro kuna Jesu, vakakandira nguo dzavo pamusoro payo, akagara pamusoro payo. Vazhinji vakawaridza nguo dzavo panzira, navamwe mashizha avakanga vatema kubundo. Avo vakanga vachitungamira navakanga vachitevera vakadanidzira vachiti, Hosana, ngaakudzwe iye unouya muzita raShe. Ngahukudzwe ushe hwababa vedu Dhavhidhi hunouya, Hosana kumusoro-soro. Ipapo Jesu akapinda Jerusarema mutemberi, akati aringa-ringa zvinhu zvose. Mazvita enyu. Pedzesai vhesi 11 iyoyo, asi ndoda kuti muitangidze zvakare kuiverenga. Ipapo Jesu akapinda Jerusarema mutemberi, akati aringa-ringa zvinhu zvose. Zuva rakanga ravira, akabuda akaenda Bhetania navane 12. Nauya tichagoverana pakati pedu manheru ano. Inhau ine chekuita nedhongi. Pane dhongi rine nhau yakanaka iri mubhaibheri. Jesu wakanga achibva kuGarirea akananga kuJerusarema. Chinangwa chake chokupinda muJerusarema chaive chekuti anofa. Rwakanga rwuri rwendo rwake rwokupedzesera rwekupinda muJerusarema. Jesu akanga arererwa muNazareta iri muGarirea, rakanga richitori rimwe guta rakasiyana neguta reJudhea, munova ndo maiwanikwa Jerusarema. Parwendo irworwu rwokuenda Jerusarema, ndopaanotonzi wakafamba kusvikira asvika pamusha wainzi Bhetfaji. Pamusha unonzi Bhetfaji ndopaakazomira kwaakurayira vadzidzi vake vamwe vaviri, endai pamusha wamakatarisana nawo, muchanoona mhuru yembongoro, mwana wedhongi akasungirirwa. Kana mamuwana iyeye, haasati ambogarirwa, haasati ambotasvwa nemumwe munhu, musunungurei muuye naye kwandiri. Kana paine anokubvunzai kuti munoitei, munozviitirei, mupindurei muchiti, Ishe anorida. Ipapo achariregedza moenda naro. Vakomana vachisimuka kuenda kunotora dhongi, vanonzi vakariwana padhoo, pakanga pari pagedhi paisangana nzvimbo mbiri. Saka shoko rinoti vakasunungura mwana wedhongi iyeye. Vamusunungura, ndo panonzi pane vamwe vanhu vanga vakamira ipapo vakabvunza vachiti, munosunungurireiko mwana wedhongi? Vakomana vaJesu vakapindura vachiti, Ishe Jesu Kristu ndo zvaatirayira. Vakavarega vachienda.
Pavanouya nedhongi iri kuna Jesu, zvinonzi vakakandira majasi avo pamusoro pedhongi. Jesu ndokubva agara pamusoro pedhongi. Vamwe vakawaridza nguo dzavo munzira, vamwe vakakwachura mapazi emiti, vakawaridza kuti Jesu afambe akagara pamusoro pedhongi. Paakanga achifamba, kune vakaenda mberi kwake vachidanidzira vachiti, Hosana, ngaaropafadzwe unouya muzita raShe, ngauropafadzwe ushe wababa vedu Dhavhidhi, ngaaropafadzwe unouya muzita raIshe, Hosana kune ukumusoro. Saka Jesu akapinda muJerusarema, ndokubva apinda mutemberi, ndokubva atarisa mutemberi. Akanga amanheru, achibva abuda zvakare ndokuenda kuBhethani navadzidzi vake 12. Nyaya iyi chinyorwa inoshamisa zvikuru, nekuti inyaya yedhongi, zvekuti kana ukasabatsirwa naMwari unongoti idhongi karakanga richida kungotorwa haro naJesu kuti aritasve agopinda naro muJerusarema. Asi pane nhau nhatu dzatinofanira kuti titaure nezvadzo takatarisa dhongi iri. Chekutanga ndechekuti Jesu akanga asingade kuti atasve dhongi rigomubatsira kupinda muJerusarema, nekuti wakanga atombofamba rwendo rwakatoreba. Ukatarisa kwaakanga abva nepaBhethifage paakanga asvika, nedistance yakanga yasara kuti apinde muJerusarema, kana ari aida mode of transport, angadai akatotsvaga dhongi rakamutakura kubva kuGarirea kwaakanga ari kusvika paBhethifage paakanga ari. Kureva kuti dhongi iri richinzi ngaritorwe ritasvwe naJesu, yakanga isiri nhau yekuti Jesu anoda kubatsirwa nekuwana transport ingamubatsire pakufamba kwake. Nhau yechipiri inoshamisa panhau yedhongi ndeyekuti dhongi iri rakanga risiri raJesu. Jesu akanga asiri iye muridzi waro, asi akarayira vanhu vake kuti endai munorisunungura. Haana kuti endai munotsvaga muridzi wedhongi, kana mamuwana mumukumbira kuti ndokumbirawo dhongi rako. Akatoti endai muchawana dhongi rakasungirirwa pagedhi panopindwa napo, muchawana dhongi rakasungirirwa mumusha wamuchapinda mauri. Risunungurei. Kana paina anozokubvunzai kuti munoendepi nedhongi, mupindurei muchiti Ishe anorida. Jesu uyu anozviita sei kutuma vadzidzi vake kunosunungura dhongi risiri rake, asina kutanga ambotaura nemuridzi wedhongi? Asi kuti tinyatsonzwisisa kuti dhongi iri rakanga risiri raJesu, Mako wataverenga haana kunyatsozviburitsa. Regai tinzwe Ruka achitaura nhau imwe chete, tigonzwa kuti dhongi iri ichokwadi here kuti raitova nemumwe munhu ainzi muridzi waro, asi Jesu zvakadaro akarayira kuti riuye, zvisinei nekuti rakanga riine muridzi. Ruka chapter 19, tangirai pavhesi ya29. Wakati oswedera Bethifage, Jesu wakati achiswedera Bethifage neBhetania gomo rinonzi reMiorivhi, pagomo rinonzi reMiorivhi, akatuma vadzidzi vake vaviri achiti, endai kumusha wakatarisana nemi. Pane musha uri pamberi apa, endai pamusha iwoyo. Kana muchipinda kwauri, kana mapinda mumusha imomo, muchawana mhuru yembongoro, muchaona mwana wedhongi akasungirirwa isina kumbotasvwa nomunhu. Dhongi iroro harina akamboritasva. Muisunungure. Musunungurei mudhongi iyeye, ngaasunungurwe, mugouya nayo. Uyai naye dhongi iyeye. Kana mumwe akakubvunzai achiti, kana kuina anokubvunzai
achiti munoisunungurireiko? achiti munosunungurireiko dhongi? Muti kwaari kudai. Pindurai muchiti, Ishe unoida. Ishe anorida dhongi iri. Avo vakatumwa vakaenda, Vakomana vakatumwa vana kuramba basa vakaenda, vakandowana sezvaakanga avaudza. vakawana exactly sezvaakanga ataura. Zvino vakati vachisunungura mhuru, Vakati vosunungura mhuru yedhongi, vene vayo vakati kwavari, muridzi waro dhongi akazotaura navo. munosunungurireko mhuru? Vakati, Ishe unoida. Yes. Vakauya nayo kuna Jesu, vakaisa nguo dzavo pamusoro pemhuru, vakatasvisa Jesu pamusoro payo. Saka chinoshamisa ndechekuti zvinhu izvi zvakanyatsoitika here? Inoita sekunge ifiction, nekuti haungati uine mhuru yako yedhongi unozongoerekana rasunungurwa nemunhu wausingazive, wobvunza kuti munoendepi nedhongi rangu, koita mumwe anonzi Ishe anzi anorida, kwakutoti haidai zvenyu daro, it's okay. Kana ari Ishe anorida, ko ini ndingaite sei? Tikatarisa profile yaJesu mazuva aya, tinoona kuti Jesu akanga asingaremekedzwi navaJudha sezvaaitwa nevadzidzi vake. Vanhu vaingotaura naye bedzi vachiti Ishe, vanhu vakanga vakatenda kwaari. Rumwe rudhende rwese rwevanhu vaIsraeri vaitomuti muprofita wenhema, anomhura Mwari. Zvekuti kutaura kwevakomana vakatumwa kunotora madhongi aya, nekuti Matthew achinyora nhau imwe chete akazotaura achiti madhongi akauya ari maviri amai nemwana, asi Jesu akazotasva mwana wedhongi, amai vakangotevera zvavo vari pasaidi. Saka inoshamisa nhau iyi kuti muridzi wemadhongi aya, muridzi wemwana wedhongi uyu, muridzi wemhuru iyi, anongonzi nevakomana Ishe anorida, otonyarara. Hana kana nharo dzaakaita kuti no, dhongi rangu ndinozorida, anobhadhara mari Ishe wenyu iye, dhongi iro riri nderangu, vafana munodzoka here nedhongi rangu imimi, kana kuti muchatonoritengesa kumberuku. Ko iye Ishe wenyu anonzi Ishe pakudii, anoshayiwa nedhongi rese. Mibvunzo yacho haipere, ingadai yakabvunzwa vakomana vakatumwa kunosunungura dhongi. Asi ndinogara ndichiparidza nhau dzinogona kutadza kunzwisiswa navanhu vazhinji, nekuti ndo zvayakatoitwa vhangeri yacho. Yakasikwa ichinzi haifanire kuti inzwisiswe nevanhu vese. Kune vamwe vanoti vanoparidza replacement theology. Izvozvo hazvina nebasa rese izvozvo. Mwari ndiye akarayira kuti vhangeri iparidzwe. Mwari ndiye anodetermina zvakare kuti vhangeri inoparidzwa sei. Vanhu havana simba iroro. Mwari kubvira nekubvira akagara achiparidza vhangeri yake, asi anoiparidza yakafukidzwa, yakavigwa, achishandisa mifananidzo yatingagone kuti nechirungu maproverbs, maidioms, maallegories, matypes namashadows. Kureva kuti pamwe pacho uchaona paine muti mubhaibheri, ipo pachitoda kutoparidzwa vhangeri yevanhu, but panoiswa mufananidzo wemuti. Jesu anotaura parable inoshamisa pa 13:31 dzaMateo. Anoti ushe wokudenga unofananidzwa nembeu yemustard, iyo yakadyarwa nemunhu mumunda make. Iyo idiki zvikuru pambeu dzese dzemumunda, asi inoti ikadyarwa inomera, yobva yazoita hunde huru yemuti kudarika miti yese, zvekuti shiri dzedenga dzinouya dzovaka matendere adzo kubva pamapazi awo. Achitaura kudaro Jesu aitaura pamusoro pemuti, asi aitaura about himself. He was the tree yakanga yauya kuti shiri dziri kunzi dzinozovaka matendere adzo mumapazi adzo. Vanhu vaizowaniswa ruponeso rwokuraramira vari maari Jesu, asi anozvifananidza nemuti, anozvifananidza achiti ndini muti woupenyu.
Saka mifananidzo inoshandiswa naMwari kuparidza vhangeri yemwanakomana waMwari. Takataura tichiti musi watakatanga kuparidza, tichangopedza kuparidza mumasvingo muno, tichida kuti tipindure mibvunzo wokuti Mwari wechokwadi tingamuzive sei? How shall we know the true God? Saka pandichaparidza vhangeri yedhongi riri kudiwa naJesu manheru ano, tichabva pano taakuziva Mwari wechokwadi. Asi ndatini, Mwari unoshandisa mifananidzo yezvinhu zvakafanana nezvinhu zvakasikwa, miti, matombo, mhuka, achida kuparidza vhangeri yake. Nhasi takabata nhau yedhongi rakanzi naJesu, endai mumusha wamakatarisana nawo, muchaona mhuru yembongoro isati yakambotasvwa nemumwe munhu. Kana maiwana muisunungure, muuye nayo kwandiri. Kana paina anokubvunzai kuti munoendepi nayo, mudayirei muchiti Ishe anorida. Mubvunzo ndewekuti dhongi iri raida kusunungurwa rairevei kwatiri? Nekuti tikasara tiine an oral historical event yekungoti Jesu akapinda muJerusarema akatasva mwana wedhongi, haisisina kazvaichatibatsira. Vhangeri yacho yakatoitika kare, dzangova nhoroondo. Haasi kumbodzoka kuti azotsvaga zvakare mumwe mwana wedhongi kuti atasve achipinda muJerusarema. Zvakanyorerwei? Zvinorevei? Mwari unoshandisa mhuka kuparidza vhangeri yemwanakomana wake. Haana kutanga nemadhongi, akabvira kudhara Mwari achishandisa mhuka kufananidza vanhu nemhuka. Mwari anozviita. Pane imwe nzvimbo anofananidza vanhu nembwa, pane imwe nzvimbo anofananidza vanhu nemombe, pane imwe nzvimbo anofananidza vanhu nehuku, pane imwe nzvimbo anofananidza vanhu nenguruve, pane imwe nzvimbo anofananidza vanhu namakwai, pane imwe nzvimbo anofananidza vanhu nembudzi, pane imwe nzvimbo anofananidza vanhu nemhumhi, pane imwe nzvimbo anofananidza vanhu namakava. Mwari wekumusoro kudenga anofananidza vanhu negondo, gondo chairo chairo anofananidza vanhu nemhuka. Saka nhau yekuti tidzidze kuti dhongi rairehwa rakanga risingade kuti tigozotsvagawo dhongi ratingatasvewo tichipinda mumasvingo naro, raitove mucherechedzo wavanhu vaifanira kuti vazoponeswa. Tisati tataura zvese izvozvo, regai tiverengerwe mavhesi anotaura pachena kuti Mwari unoshandisa mufananidzo kana kuti mifananidzo yemhuka, asi achireva vanhu. Panoverengwa mhuka, panoverengwa mombe, panoverengwa makwai, panoverengwa mbudzi. Kana wakachenjera, tsvaga vanhu ipapo, unobatsirika. It is actually a Bible pattern. Itsika yaMwari kupota achiviga vhangeri, achiita seanotaura nemhuka, iye achitaura zvake navanhu. Asi akambozviita here? Ngatitsvagei mavhesi anotaura nhau dzakadaro. Chekutanga tichatanga taona kuti Mwari akambofananidza here vanhu neimbwa. Imbwa chaiyo yatiinayo mumusha, Mwari wakambotaura nezvavanhu achishandisa mufananidzo wembwa. Asi vamwe vedu vanozvibvuma kuti Mwari unofananidza vanhu nemhuka kana pachitaurwa mhuka dzavanofarira, sezvakaita hwai. Vanhu vakaimba mufudzi wehwai, chengeta hwai dzako. Vaitobvuma kuti tiri hwai dzake Mwari, kureva kuti nhau yekuti Mwari unofananidza vanhu namakwai, vanhu vakaibvuma. Hapana kuzoshaurwa mufudzi wembudzi, pfudza mbudzi dzako. Vanhu vakangoona hunhu hwembudzi vakati, mbudzi hadzisi right, zvembudzi ngatisiyanei nazvo. Ngativerengerwe bhuku yaMateu chapter 15. Tinoda kuti titange tambonzwa kuti ichokwadi here kuti pane vamwe vanhu panyika pano
vakafananidzwa naMwari nembwa. Chapter 15 verse 21. Matthew chapter 15 verse 21. Zvino Jesu akabvapo. Saka izvezvi zvandatanga kuita izvi zvakanaka bedzi kana uchifunga kuti iwewe haupinde muboka rembwa dzacho. Vanhu vangabvume kuti Mwari unofananidza vanhu nembwa, asi kuti vazobvuma kuti ndivo imbwa dzacho dziri kurehwa, vanoti maakuti tuka. Asi isu hatisida kuti tikutaurire kuti uri imbwa. Tikuda kungokuratidza bedzi kuti panyika pano pane vamwe vanhu vakadescribwa naMwari sembwa. Matthew chapter 15 verse 21. Zvino Jesu akabvapo akaenda kupi? Akaenda kumativi enyika yeTire neSidhoni. Akapinda mumativi enyika reTaya neSidhoni. Saka musakanganwe kuti Taya neSidhoni, Taya neSidhoni inyika dzavahedheni. Jesu akapinda munzvimbo kana kuti munyika dzavahedheni. Akaita sei? Zvinotarira mukadzi muKenani wakabva kunyika iyo. Pane mumwe mukadzi muKenani akauyawo kuna Jesu, akadana achiti, aibvawo munyika dzavahedheni imomo. Akauya kuna Jesu achiti kudii? Akadana achiti, ndinzwirei ngoni. Ndinzwirei ngoni. Ishe, Ishe, mwanakomana waDhavhidhi. Mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu wakabatwa kwazvo nomweya wakaipa. Ndine mwana ane dhimoni riri kumunetsa. Ndo chave chichemo chemukadzi uyu wechiKenani. Yes. Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Haana kupindurwa kana neshoko rimwe chete. Ipapo vadzidzi vake vakauya vakamukumbira kwaari vachiti, vadzidzi ndokubva vauya kuzokumbira kuna Jesu, mumuindisei. Zvikanzi dzingai mukadzi uyu ari kuita noise, nokuti unodanidzira shure kwedu. Onai noise yaari kuita mukadzi uyu. Asi wakapindura akati, Jesu akapindura achiti kudii? Ndakangotumirwa kumakwai akarashika eimba yaIsraeri. Aha. Zvikanzi dambudziko rako mukadzi iwewe, handigone kudzinga dhimoni riri mumwanasikana wako. Ndakatumirwa bedzi kumakwai akarasika aIsraeri. Yes. Zvino akauya ndobva mukadzi aita sei? Akamunamata akati, ndobva mukadzi amunamata, Ishe, dondibatsirai henyu. Ndibatsireiwo kani? Akapindura akati, Jesu akapindura achiti, hazvina kunaka kutora chingwa chavana ndokuchikandira imbwanana. Akati, hongo Ishe, kunyange nembwananawo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi vadzo. Yes. Zvino Jesu akapindura akati kwaari, haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo. Saka Jesu akazoramba onetswa naamai ava. Mwana wangu unonetswa nemweya wetsvina, dondibatsirai kani? Apa ambotaura nevadzidzi zvikanzi handina, hapana, mukadzi uyu ari kunetsa, but handina kutumwa kuvanhu vese ava. Ndakatumwa kumakwai akarasika aIsraeri. Kureva kuti paakapinda muTaya nemuSidhoni, aisatsvaga kuponesa vanhu vemuTire nevemuSidhoni. Aitsvaga vaIsraeri vagere muTire nevaJudha vagere muSidhoni. Ndo pakauya mukadzi wechiKenani, mukadzi wemuTire, akanga ari muhedheni. Akati, ndine mwana ari kunetswa nemweya wetsvina, dondibatsirai. Jesu achidayira mukadzi uyu, akachinja language, haana kuti handibatsire makwai evaSidhoni. Akati hazvina kufanira kupa chingwa chevana kumbwa. Ini ndinofunga kuti mazuva aya vanhu havanzwisise, nekuti hakuna angaende kuna pastor wake aine dambudziko agopindurwa namazwi iwayo akaramba achiuya kuchechi. Hazviite. Pastor Jesus, mwana wangu ane dhimoni riri kunetsa, mubatsireiwo, ndapota. Jesu akati, handigone kupa chingwa chevana kuimbwa. Mukadzi haana kuti ndokudadakawo, uri pastor werudzi anotuka vanhu achivati imbwa. Mukadzi akapindura achiti kudii? Akati, hongo Ishe. Zvikanzi hongu, tiri imbwa. Kunyange nembwananawo. Dambudziko ramaita Ishe makanganwa kuti imbwa dzingatadze kudya patafura panodyiwa nevana chingwa ichocho chamuri kutaura ichi.
Dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi vadzo. Vana zvavanoita kana vachidya vanopfashura, saka pane mafufa anozowira pasi. Mbwanana dzinodya pasi. Chingwa ichocho chevana ichocho, imbwa dzinodya. Asi dzinozongodya bedzi kana chadonha patafura. Jesu akati, uyu mukadzi anotenda uyu. Zvikanzi akapindura kuti kudii Jesu? Zvino Jesu akapindura akati kwaari, haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Zvikanzi matendero ako akanaka, zvaunoda zvatoitwa. Mwana akapora here? Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo. Kubva panguva iyoyo mwana akabva aita right. Akaita right, asi Jesu achishandisa language yekuti handigone kupa chingwa chevana kuimbwa. Kureva kuti vahedheni, zvichida vahedheni izwi ringangokunetsai vagare mumasvingo. Izwi rekuti vahedheni rinoreva munhu asiri muzukuru waJakobho panyama. Kureva kuti kana usiri a Jew by biological blood, uri muhedheni. Sezvandakatoita izvozvi ndichikuparidzirai ndiri muhedheni, kuti muhedheni takaudzwa kuti zvinoreva munhu asinganamati, achidzi chokwadi. Izwi rekuti muhedheni rinoreva munhu asiri muzukuru waIsraeri Jakobho. Saka Jesu achienda kuSaidhoni nekuTire aitsvaka makwai aIsraeri akarasika. In other words, aitsvaga vaJudha vakaenda kunogara kuSidhoni, vaJudha vanogara kuTaya. But achitsvaga vaJudha ndopaakanosangana nemumwe mukadzi asiri muJudha akanga ari muhedheni kufanana newe neni. Ndopaakatanga kunzi ndibatsirei mwana wangu ane dhimoni. Jesu akati handipe chingwa chevana kumbwa. Mukadzi paakati hongu akanga asingabvume kuti imbwa panyama. Rakanga riri vhangeri rekuti panguva iyoyo Jesu yaanga asati aroverwa, vahedheni vakanga vasati vane kodzero yekuponeswa. Ruponeso rwaizoenda kuvahedheni after the cross. But ndo zvatakanga tiri isu vahedheni Jesu asati aroverwa. Takanga tiri imbwa, takanga tiri varaswa pamberi paMwari. Taverengerei vhesi iyi, taiverengera chikonzero chekuti tinzwisise kuti nhau yedhongi yatinoda kuparidza manheru ano inhau inobuda mumashure mekunge vanhu vanzwisisa kuti when you see an image of an animal in the Bible, that animal is not there to talk about an animal. There is much more important issues that are to do with the doctrine of Christ, the gospel of Jesus Christ. But Mwari unoririga achishandisa mazita emhuka, mazita ezvisikwa, mazita emiti, mazita eshiri. Saka taona kuti vanhu vanogona kufananidzwa nembwa. Tazviona pabhuku yaMateo chapter 15 kubva paverse 21. Ngatitsvagei zvakare imwe vhesi inotitaurira kuti vanhu vakafananidzwa nembwa mubhaibheri. Tichaverenga mavhesi 3 anoratidza kuti vanhu vakafananidzwa nembwa mubhaibheri. Mateo chapter 7 verse 6 inoti kudii? Musapa imbwa zvinhu zvitsvene. Do not give goodly things unto the dogs. Uye musakanda maparara enyu pamberi penguruve. Cast not your pearls upon the pigs, kuti dzirege kutsika netsoka dzadzo, lest they trample them under their feet and turn against you to rend you. Dzikatendeuka dzikakubvamburai. Musakande zvinhu zvakanaka muchikandira imbwa. Musakandire maparera nguruve, nekuti nguruve nembwa mukazvikandira zvakanaka zvinotsika-tsika zvinhu zvakanaka zvotendeukira kwamuri zvokurumai. Jesu paakanga achidaro, waitaura pamusoro penguruve chaidzo here? Waitaura pamusoro pembwa chaidzo here? Vana bhoki vedu vatinavo mudzimba. Ansa yacho tinoiwana pabhuku yaPita wechipiri chapter 2. Ngatitangire pavhesi ya 20. Ndavanani vari kurehwa vachinzi imbwa, ngavanani vari kunzi inguruve.
2 Peter chapter 2 verse 20. Nokuti ivo, kana nenzira yokuziva Ishe muponesi Jesu Kristu, kana vakanga vaziva Ishe muponesi Jesu Kristu, vambotiza havo zvinosvibisa zvenyika, vakatembenge vatiza zvinosvibisa, kana vakabatwa nekukundwa zvenazvo, kana vakabatwa nekukundwa nazvo zvinosvibisa, kuguma kwavo kwakaipa kupfuura kutanga kuguma kwavo, kwevanhu ivava kwakapfuura kutanga kwavo. nokuti zvaiva nani kwavari kana vasaiziva nzira yokururama, dai vasina kutombobvira vakanzwa nzira yekururama zvinotori nani pakuti vadzoke pamurayiro mutsvene wavakapiwa, kuti vambopuwa shoko raMwari vobva vazoripandukira, wavakanga vambouziva havo. yes, zvinorehwa neshumo yezvokwadi zvinorehwa netsumo yechokwadi zvaitika kwavari. ndizvo zvaitwa kwavari zvinoti, tsumo inoti kudii? imbwa yakadzokera kumarutsi ayo, imbwa yakadzokera kumarutsi ayo, nenguruve yakanga yamboshambidzwa kukuumburuka mumatope. ndava nani vairehwa? endai pavhesi 1 yechapta imwe chete tinzwe kuti vari kunzi imbwa nenguruve ndava nani. Asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu, kwakanga kuine vaprofita venhema pakati pevanhu, sezvavachavapo pakati penyuwo, sezvavachavapo pakati penyuwo. vadzidzisi venhema vachapinza pakawanda dzidziso dzakatsauka, ndo vari kunzi tsumo yazadziswa pavari. imbwa yadzokera kunodya marutsi ayo, nguruve yadzokera kunoumburuka mumatope yambenge yagezwa ikachena. vari kunzi imbwa nenguruve vadzidzisi venhema vachaunza dzidziso dzakawanda pakati penyu dzinoparadza, vachiramba naiye tenzi wakavatenga. saka hapasi pese haufaniri kuti ukanzwa panonzi imbwa wobva watofunga kuti imbwa chaidzo. ukaona bhaibheri ichitaura nezvemhuka, inotori rudzi rwavanhu vari kurehwa, vari kunzi imbwa. but taona nhau yembwa, tikaona nhau yenguruve, ngatitsvagei futi kuti pane dzimwe mhuka here dzakashandiswa naMwari kufananidza vanhu. John chapter 10 verengai kubva pavhesi 11. saka imbwa dzakashandiswa kuparidza vanhu, nguruve dzakashandiswa kuparidza vanhu. ko makwai akambotaurwawo here nezvawo? ndini mufudzi wakanaka, ndini mufudzi wakanaka. mufudzi wakanaka unorasira makwai ake upenyu hwake. mufudzi wakanaka anorasira makwai ake upenyu hwake. muranda usati uri mufudzi wamakwai, kana uri muranda usiri muridzi wemakwai, makwai asati ari ake, makwai haasako. unoti kana achiona bere richiuya, yes, unosiya makwai ndokutiza. right, gumirai ipapo. endai pabhuku ya toda kuziva kuti makwai anoreva here, anoshandiswa here kutaura vanhu mubhaibheri. John chapter 10 verengai pavhesi ya 22. yaiva nguva yomutambo wokuvandudzwa kwetemberi pajerusarema, wakanga ari mazuva ekuvandudzwa kwetemberi pajerusarema, chaiva chando, akanga ari mazuva echando. Jesu akafamba mutemberi, Jesu ndokubva afamba zvake mutemberi pabiravira raSoromoni. pabiravira raSolomoni. zvino vaJudha vakamukomba vakati kwaari, vaJudha vakamukomba vakati kudii? uchativetsa kusvika riniko? uchatikonfyuza kusvikira rini? kana uri Kristu iwe, kana uri Kristu iwewe, tiudze pachena. titaurire pachena. Jesu akavapindura akati, Jesu akapindura achiti kudii? ndakakuudzai mukasatenda, ndakakuudzai hamuna kutenda. mabasa andinoita nezita raBaba, mabasa andinoita muzita raBaba ndiwo anondipupurira kuti ndini Kristu. asi imi hamutendi, imi hamutende nekuti hamuzi makwai angu. hamuzi makwai angu. saka aitaura nevanhu, asi aita hamutende imi vaJudha imi, nekuti hamusi makwai angu. ko mbudzi dzakamboshandiswa here kuti dziparidze pamusoro pevanhu vachifananidzwa nembudzi? hande paMatthew 25 verse 31. zvino kana mwanakomana womunhu achiuya, kana mwanakomana wemunhu achiuya nokubwinya kwake, nekubwinya kwake, navatumwa vose vanaye, nevatumwa vese vainaye, uchagara pachigaro chake choushe chinobwinya, achagara pachigaro chake cheushe chinobwinya, namarudzi ose achaunganidzwa, marudzi ose achaunganidzwa pamberi pake. uchavaraura somufudzi unoraura makwai nembudzi, achavaraura semufudzi anoraura makwai pakati pembudzi. uchaisa makwai kurudyi rwake, achaisa makwai kurudyi
mbudzi kuruboshwe. oisa mbudzi kuruboshwe. Zvino Ishe uchati kuna vari kurudyi. Kwenga mamboti makwai 1 maakuvati vari kurudyi. Makwai anonzi vari kurudyi here? Achati kune makwai vari kurudyi. Uyai imi makaropafadzwa na Baba, mugare nhaka youshe yakagadzirwemi yamakagadzirirwa kubva pakuvamba kwenyika. nokuti ndakanga ndine nzara Mukandipa zvokudya, mukandipa chokudya. yes, Ndakanga ndine nyota mukandipa mvura mukandipa yekunwa. chokunwa. Ndakanga ndiri muenzi, Ndakanga ndiri mweni mukandigamuchira. Ndakarwara, ndakanga ndisine nguo ndisina kupfeka, mukandipfekedza. yes, Ndakanga ndichirwara mukandishanyira. mukandifambira. Ndiri mutirongo, Ndakanga ndiri mutorongo mukandishanyira. auya kwandiri. Zvino ivo vachati kudii? Vakarurama vachamupindura vachiti, Vari kunzi makwai ndevakarurama. Takakuona iri niIshe. takakuona iri nhii mune nzara tikakupai chokudya, Yes, kana mune nyota tikakupai chokunwa. Takakuonai rinhiko muri mweni tikakugamuchirai, yes, kana musine nguo tikakupfekedzai. yes, Takakuonai rinhiko muchirwara, kana muri mutorongo tikauya kwamuri. yes. Ishe uchapindura achiti kwavari, Ishe achapindura achiti kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, pamakazviitira mumwe waduku vehama dzangu idzi, makazviitira inini. makazviitireni. Yes, Zvino uchati kuna vari kuruboshwe, apo ibvai kwandiri, ibvai kwandiri, imi makatukwa, imi makatukwa, muende kumoto usingaperi, muende kudziva romoto wakagadzirwa dhiabhorosi navatumwa vake. mazvita. Saka vari kunzi vari kurudyi, ava makwai ari kurudyi ndavakarurama. Vari kunzi mbudzi ndo vakatukwa vakaramba shoko raMwari. Vari kunzi endai kumoto wakagadzirwa dhiabhoro navatumwa vake. Saka tiri kuona zvakare kuti Mwari wakashandisa mufananidzo wembudzi namakwai achitaura pamusoro pavanhu. Ngatinzwei pa7:15 dzaMateo, tinzwe kuti Mwari akambofananidza here vanhu nemhumhi. Mhumhi nechirungu rinonzi wolf, imbwa dziya dzemusango dziya. A wolf kana kuti wolf. Akataura achitaura pamusoro pemhumhi, asi aitaura vanhu ndo vaaidescribe semhumhi. Yes, Chenjerai vaprofita venhema, chenjerai vaprofita venhema. vanouya kwamuri vane nguo dzamakwai, Vanouya vakapfeka matehwe emakwai. asi mukati ari mapere anoparadza. Ndo pandakaida kuti mugadzirise ipapo. Rechirungu rinoti but inwardly they are ravening wolves. Saka reshona maybe parakanyorwa izwi rekuti mhumhi rakanga risati ravapo. Izwi rekuti bere rinoreva mhuka mbiri panyika pachishona, rinoreva haina kana kuti biye. But mhumhi ndiyo imhuka inonzi wolf nechirungu. Saka reshona ringadai rakati vanouya vakapfeka matehwe emakwai, asi mukati dziri mhumhi dzinoparadza. Saka muri kuona kuti vanhu futi vanonzi vaprofita venhema vari kutofananidzwa nemhumhi naMwari. Atingapedze mavhesi mubhaibheri akataurwa naMwari pamusoro pavanhu achivafananidza nemhuka akutsi kutanga nhasi. But nhasi tinoda kuti tione dhongi, ndo ratoda kuti tiparidze nezvaro, kuti rakashandiswawo here kuparidza vanhu. Dhongi rakamboshandiswa here kuparidza vanhu? Endai munovhura bhuku yaExodo, Exodus chapter 13. Ndo patinoda kuti titangire nhau yedu yedhongi, tigonzwisa kuti Jesu paakapinda muJerusarema akatasva mwana wedhongi. Inhau yei yaakanga achida kuti aparidze. Exodus chapter 13. Tangire pavhesi 12. Unofanira kusanangura Ishe zvose zvinotanga kuzarura chizvaro. Murayiro uyu wechipuhwa Israeri wainzi murayiro wema-first fruits offering. Saka murayiro waireva kuti kana uine mombe yako yetsiru ikabereka mwana wokutanga chikaita chikono chibhuru, chaifanira kupiwa Mwari chichinzi chibayiro chechipiriso chekutanga.
Kana iri sheshe yembudzi ikabereka mwana, unofanira kuti kana mwana iwoye ari chikotora, ari wokutanga pamusheshe iyoyo, anoendeswa kuna Mwari achinzi chipiriso chechibereko chekutanga. Saka rechirungu rinoti everything that opens the matrix, it is unto the Lord, it belongs to the Lord. Kana ukaita mwana wako wedangwe akaita mukomana, ainzi anopiwa kuna Mwari sechipiriso chekutanga. Asi mwana aisazobayiwa kuti apiswe kuna Mwari, waizouya negwai woreplace mwana negwai ndo raizopisirwa kuna Mwari. Saka ndiwo murayiro waiparidzwa pavhesi yataverenga yatavhurisa Exodus 13 from verse 12. Handeinayo. Nezvokutanga zvose pazvipfuwo zvaunazvo. Zvekutanga zvese pazvipfuwo zvauinazvo ndezvaMwari. Zvirume ndezvangu. Kana chiri chikono bedzi ndechaMwari. Mwana wokutanga wembongoro. Asi kana aita mwana wokutanga wedhongi raunogara naro pamba pako, unofanira kuudzikinura negwayana. Ini dhonga handidi, unorireplace negwayana. Kana usingade kuudzikinura. Kana usingade kudzikinura, unofanira kuvhuna mutsipa wawo. Unovhuna mutsipa waro dhongi iroro. Matangwe ose avanhu pakati pavanakomana vako unofanira kuvadzikinura. Kana raita dangwe remwana, anodzikinurwa zvakare. Saka ndoda kuti muone pikicha yatinayo pano. Kana ari mwana wemombe anouya kuna Mwari, mwana wegwai kana chiri chikono chinouya kuna Mwari, mwana wembudzi kana chiri chikono chero chiri chekutanga chavhura chibereko chaamai chinopuwa kuna Mwari. Asi kana aita mwana wedhongi, Mwari akati handidi. Munotsiva mwana wedhongi negwai. Asi kana wati haudi zvako kutsiva mwana wedhongi negwai, chivhuna dhongi racho, mwana wacho wedhongiye wandaifanira kupiwa haararame, anovhunwa mutsipa obva afa. Pati pane nhau yaida kuti iparidzwe, nekuti dhongi chakanga chiri chipfuwo chakashoreka pazvipfuwo zvaichengetwa naIsraeri. Dhongi rinotsanangura state yemutadzi. Zviri kunzikira vadikani? Amen. Dhongi rinotsanangura state yemutadzi. Mutadzi wese asati aregererwa anofananidzwa nedhongi mubhaibheri. Ndokusaka uchiona pachapter 9 ya1 Samuel, hatichaiverenga, vanoda munozoiverenga kubva painotangira kusvika painoperera. Samuel wokutanga chapter 9. Unonzwa pachinzi Sauro mwana waKishi akatumwa kunotsvaga madhongi akanga arasika ababa vake. Asi paakaenda kunotsvaga madhongi iwayo, akazonosangana naSamero. Ndo paakazonzi naSamero, madhongi awanga uchitsvaga atowanikwa, Mwari atokuunza kuno kuti ndikuzodze ndikuite mambo. Asi paanobuda mubaba vake Sauro, haana kubuda achiti ndikuenda kunoitwa mambo. Akabuda achiti ndinoenda kunotsvaga madhongi ababa vangu. Nekuti Jesu paakauya panyika pano akanga achiuya kuzotsvaga vakarasika kuti vaponeswe. Asi paakawana vakarasika nekuvafira paKalvari, ndo paakabva azokudzwa naMwari, akaitwa mambo wemadzimambo, akapuwa zita riri pamusoro pemazita ose, akagara kurudyi rwaMwari, akakudzwa naMwari. Saka kuporomotwa kwaSauro nekuda kwokutumwa kwake kunotsvaga madhongi akarasika kwaitoparidza kuuya kwaJesu, kuti nekuda kwevanhu vakatadza muna Adhamu wokutanga, Mwari waizotuma Jesu, enda unonditsvagira madhongi angu akarasika. Asi paanoenda kunotsvaga madhongi, ndo paanozodzoka akadirwa mafuta achinzi ava mambo. Yaive nhau yaJesu ndo yaiparidzwa. Saka dhongi rinoparidza esina. Hallelujah. Amen. Nyama yedhongi haidyiwe kwaIsraeri. Ndosaka muchiona panguva bedzi yakadyiwa nyama yedhongi akanga ari mazuva aBhen-Hadhadhi, akanga akomba guta. Panonzi vanhu vakanga vakutengeserana musoro wedhongi. Hallelujah. Amen. Dhongi tinoriona mumavhesi akawanda. Ukaenda paJudges chapter 15, dhongi rine shaya yakashandiswa naSamson.
ndoraakauraya naro vaFiristia. Asi shaya yedhongi haiwanike kana dhongi racho riri benyu, kureva kuti Samusoni chakaita kuti azowana shaya iyo yedhongi agozogona kuishandisa kuuraya vaFiristia, dhongi racho rakatanga rafa. Nekuti dhongi zvarinonge riri mhuka isina chainobatsira, paiverengwa pfuma yaIsraeri, madhongi akanga asingaverengwe, aingoshandiswa kutakura vanhu kubva from one place to another. Ndoraive basa remadhongi chete, zvekuti waitoti kana ukaona munhu achirima nemadhongi, raive saini yekuti munhu iyeye murombo, haana mombe. Asi dhongi rinoparidza mutadzi, uye mutadzi kana asina kufa kuzvivi, haagone kushandiswa naJesu kuponesa vamwe vatadzi. Sezvatinozoona munhu kana akuparidza, anenge atotanga aponeswa, obva aita dead to sin and alive to righteousness in Christ. Saka shaya yedhongi yakashandiswa naSamusoni kuuraya vaFiristia waive mucherechedzo wokuti Jesu ane vamwe vanhu vasina chiyamuro vaachatora agovashandisa kuparidza shoko rake. Numbers chapter 22 tinoona Balaam achideedzwa naBalak mambo weMoab kuti agotuka Israeri yakanga yakemba mumusha make kuti vagoenda kwavanga vachienda kuKenani, nyika yechipikirwa. Asi Balak wakanga aine mweya wetsvina, akanga asingade kuvatendera kupfuura. Saka akatora Balaam kuti agotuka Israeri agogona kurwa nayo. Asi shoko rinoti anga akatasva dhongi raakanga achienda naro kunotuka Israeri. Mwari akavhura muromo wedhongi, dhongi rikatsiura ubenzi hwemuprofita. Pita akatoitsanangura. Ngatinzwe Pita achitsanangura kutsiurwa kwemuprofita Balaam nedhongi rakavhurwa muromo. Ngatinzwe 2:15 dzaPita wechipiri. Vakasiya nzira yakarurama. Vakasiya nzira yakarurama. Vakatsauka. Vakatevera nzira yaBharamu. Vakatevera nzira yaBhalamu, mwanakomana waBheori, the son of Bozo. wakada mubayiro wokusarurama. Akabhadharwa kamari naBhalaki kuti atuke nyika yaMwari. Asi wakarayirwa pamusoro pokudarika kwake. Balamu ari muprofita akarayirwa pamusoro pekudarika kwake. Nokuti mbongoro isingagoni kutaura. Nekuti dhongi risingagone kutaura. Yakataura nenzwi remunhu. Rakataura nezwi remunhu. Ikadzivisa kupenga kumuprofita. Rikatsiura kupenga kwemuprofita. Kureva kuti dhongi rinotsanangura mutadzi. Parakazovhurwa muromo naMwari rikatsiura kupenga kwemuprofita, Mwari wakanga achitoparidza kuti kune vashumiri vachatanga kupenga vachiparidza vhangeri yekupenga. Ichatozoda kuti Mwari avhure muromo yavamwe vanhu vakambenge vasina chiyamuro sedhongi, asi vanozoshandiswa naMwari sedhongi rakavhurwa muromo. Saka dhongi rinoparidza mutadzi. Hatingabate mazwi namavhesi anotaura dhongi ese tikaapedza. 13 dzamadzimambo ekutanga tinoona Jerobhoami mwana waNebhati achinga apandukirana naRehobhoami mwana waSolomoni pakaparadzana Israeri neJudha. Vanhu vakaramba kuti varambe vachibhadhara mutero wakanga uchidiwa naRehobhoami, wakanga uchiremedza vanhu mazuva aSolomoni. 10 tribes dzaIsraeri dzikati tineiko nemwana waJese, enda kumatenda ako iwe Israeri. Ndobva dzaenda kunotongwa naJerobhoami. Ndopaanonzi akavaka zvimhuru zviviri, chimwe akachisa paDhani, chimwe akachisa paBheteri. Akati vanhu vakaenda Jerusarema kunonamata, vachatorwa moyo netemberi yakavakwa naSolomoni, vakazviisa pasi paRehobhoami ndikashawo kutonga. Shoko iroro richitaurwa rekudaro, ndopanonzi kwakatumwa muprofita kubva kuJudha, akanzi ngaenda anotsiura Jerobhoami kuSamaria, kuIsraeri. Asi akaenda akatasva dhongi. Akanzi usanodya kana wasvikako, uye usanwe mvura, uye rodhi yaunoenda nayo handiyo rodhi yaunodzoka nayo. Saka akasvika Jerobhoamu ari paatari yaakanga azvivakira, achipisa zvinonhuhwira kuna vamwari vakagadzirwa namaoko. Ndopaakarayira kuti atari ichapamuka. Asi Jerobhoamu akabva atendeka ruoko rwake kumuprofita iyeye, akati mubatei, ruoko rwake ruchibva rwaoma. Jerobhoamu achimukumbira kuti anamate kuna Mwari, akamunamatira, ruoko rwake rikaita zvakanaka. Akudzokera akazonyengerwa nemwe muprofita anga akwegura, asi Mwari akanga amurambidza kudya munyika yeIsraeri.
akanzi nemuprofita akwegura, zvanzi naMwari uya udye. Achibuda mumba memuprofita akwegura, Mwari akamutumira shumba ikamuuraya. Vanhu vakaona chisoonekwe pasi penyika chekuti shumba yakauraya munhu ikasiya dhongi, vachiti vachipfuura nerodhi iyoyo vaiona chitunha chemuprofita, asi paine dhongi pasaidhi rakamira. Shumba haina kumudya, yanga yakangotarisa chitunha chemuprofita. Zvikashamisa vanhu kuti ko sei Mwari auraya muprofita achishandisa shumba. Shumba yarerukirwa nei kuuraya munhu ikasiya dhongi risina chiyamuro. Nyamba dhongi rakanga richiparidza mutadzi. Haleluya. Amen. Saka nhasi tine nhau yekuda kuziva Mwari wechokwadi. Mwari wechokwadi toda kumuziva manheru ano, asi toda kumuziva nenhau yemwana wedhongi. Shoko rataverenga rati kudii? Rati Jesu akanga asvika paBhethifage. Zvino asvika paBhethifage, wakanga apedyo nekusvika Jerusarema. Akamira akarayira vadzidzi vake vaviri, endai mumusha wamakatarisana nawo, muchaona dhongi, muchaona mwana wedhongi asina kumbotasvwa nemunhu. Musunungurei muuye naye. Kana paine anokubvunzai kuti munoendepi nedhongi iri, mutaurirei kuti Ishe anorida. Saka Jesu akavarega vachibva vaenda. Ruka achinyora pa19 ndiye azotiudza kuti vakomana vakatanga kusunungura mwana wedhongi. Ndo pakauya muridzi wedhongi akati, munoendepi nemhuru yedhongi rangu? Vakomana vakataura zvavakanga varayirwa naShe, vakati Ishe anorida. Ndokubva mukomana akanga ari muridzi wedhongi iroro avaregera. Vakomana vakauya nekamwana kwedhongi. Jesu ndokubva akagarira ndokupinda nako muJerusarema. Paakada kuti agare pamusoro pedhongi, vana Pita navana Johani, shoko rati vakakatanura mabhatyi avo vakaaisa pamusoro pedhongi. Jesu ndokubva agarira dhongi, asi pakati pedhongi naJesu panga paine mabhatyi ana Pita. Vakadzi vakuru nevarume vakuru vakawaridza mazambiya, vamwe vakatyora mapazi emiti. Dhongi rikatanga kufamba richipinda muJerusarema. Vakaimba, vakanamata, vakamurumbidza, vakati hosana kune wokumusoro, ngaarumbidzwe unouya muzita raShe. Akaropafadzwa uyo anogara pachigaro chekutonga chaIshe chaDhavhidhi. Jesu ndokubva apinda muJerusarema. Nhau iyi yakaitika sei? Nhau iyi yakaitikirei? Asi Mariko achinyora nhau iyi pachapter 11 anobva ataura panga pakasungirirwa dhongi. Ranga rakasungirirwa padhoo rekupinda muguta, paiparadzana mharadzano dzenzira mbiri, imwe ichienda uku imwe ichienda uku. Ndopa pakasungirirwa mwana wedhongi. Asi Mateo achinyora ndiye anobva awedzera madetails asina kutaurwa naRuka, asina kutaurwa naMariko. Mateo anobva ati madhongi aya anga ari maviri amaine mwana, asi Jesu aida mwana anga asingada amai. Asi Marko achinyora naRuka vanotaura madetails asina kutaurwa naMatthew ekuti Jesu aida dhongi risina kumbogarirwa nemunhu kuti apinde naro muJerusarema. Ndoda kukuparidzira evhangeri vadikani manheru ano kuti iwe neni tisu madhongi anga akasungirirwa pamuti. Pamuti panotsanangura zvinhu zvakaitwa namaoko avanhu. Muti unotsanangura nature, nekuti dhongi rinoparidza mutadzi anenge achiita zvinhu zvenyama asina chinhu chemweya chaanenge achinzwisisa, vachinamata nenzira yekufunga kwavanhu. Kana tiri isu vahedheni taitonamata nature yacho, tichinamata zuva, tichinamata mwedzi, tichinamata miti, tichinamata mombe, tichinamata mhuka. Ndosaka vanhu vachiti tinoyera shumba, tinoyera nzou, tinoyera nguruve, tinoyera tsoko, tinoyera gudo. Kunotori kunamata zvisikwa. Ndo kwaiparidzwa nekusungirirwa kwanga kwakaitwa mwana wedhongi pamuti. Asi Jesu achida kuti anopinda muJerusarema, anobva arayira vakomana vake, endai kumberi munosunungura mwana wedhongi asina kumbogarirwa. Ndinoda kumutasva tipinde Jerusarema. Ukaitadza kuiona nhau iyi zvakanaka, unofunga kuti Jesu aida kubatsirwa nedhongi kuti awane chekutakurwa nacho kuti apinde muJerusarema. Izvo rwendo rwakareba, ndo rwanga atofamba kare
anga abva kure kuGarirea. Paanga asvika anga atosvika zvekuti aigona kupinda muJerusarema pasina dhongi. Chakasaka atore dhongi rigopinda naye muJerusarema. Akanga asingade kutakurwa nedhongi, aitoda kupinza dhongi muJerusarema maranga risingadiwe. Nekuti Jerusarema iguta raidiwa vanhu vanga vakaremekedzwa, vanhu vasvinu, vanhu vanoonekwa, vanhu vane maturo. Kusungirirwa padhuze negedhi reJerusarema kureva kuti dhongi iri haridiwe. Ndo zvanga zvakaita vatadzi vanga vakasungirwa pazvinamato zvezvinhu zvisina chokwadi, kudzidziswa nhema vachiti tinonamata, asi vari kunze kweJerusarema. Nekuti Jerusarema raida kupindwa naJesu raiparidza Jerusarema riri kudenga. Ndo raakavinga Jesu kuti agozotipinza. Asi asati atipinza aifanira kutanga afamba rumwe rwendo ari ega asati asvika pane dhongi. Kusvika paakasvika ndo paanozoti vakomana, ndakuchikutumai kunosunungura dhongi. Nekuti Romans 10 inoti havagoni kuparidza kana vasina kutumwa. Saka pavakanzende munosunungura dhongi, ndi Peter ari kutumwa, ndi Pauro ari kutumwa kuenda kuvahedheni. Endai munoparidza vhangeri yechokwadi. Vatadzi vakasungirirwa pakunamata zvisiri izvo vasunungurwe, ndigouya pavari, ndigovatasva pamweya yavo, ndivapinze kuupenyu husingaperi. Saka dhongi parakapinda muJerusarema, rakatanga kuona Jerusarema raranga risati ramboona kubva richizvarwa. Rakangoziva Jerusarema bedzi musi warakatasvwa naJesu. Nekuti kana usina Jesu wokatakura mumweya wako, hauna kudenga kwauri kuzoenda. Mukana wemutadzi wokuti apinde denga mukana unowanikwa bedzi kana mutadzi atakura Jesu kumweya wake. Saka dhonga haripinde muJerusarema kana risina Jesu pamusana paro. Mutadzi haapinde denga kana asina Jesu agara kumweya wake. Nekuti shoko rinoti vese vanenge vagamuchira mweya mutsvene ndo vana vaMwari. Jerusarema yeguta remadzimambo haripindwe nevanhu vese vese, haripindwe nemadhonga ari ega. Asi nhasi ndichada kukuratidzai zvinhu zvinoshamisa. Chekutanga ndechekuti Jesu ndiye akatuma vana Pita. Nekuti vanyori vanofungidzira kuti ndi Pita naJohani vakatumwa kunosunungura dhongi, kunyange zvisina kunyatsonyorwa explicitly. Bhaibheri rakangoti akatuma vadzidzi vake vaviri. Saka vadzidzi vakatumwa naJesu kunosunungura dhongi, vakatumwa naJesu asati asvika panga paine dhongi. Akati, endai pamusha uri pamberi penyu, ipapo muchaona mwana wedhongi asati ambotasvwa nemumwe munhu. Kureva kuti ruponeso kana ruchienda kumutadzi, haasi mutadzi anotsvaga Jesu. Jesu ndiye anotsvaga mutadzi. Haasi mutadzi anotanga kuona Jesu. Jesu ndiye anotanga kuona mutadzi. Dhongi paranga rakasungirirwa, harina kumboziva kuti pana ariona anoda kurisunungura. Zvichida raitofunga kuti richarara mudanga memuridzi waro semazuva ese. Asi musi iwoyo things changed, things happened in a different way. Nekuti kana Mwari achida kukuponesa, handiwe unomhanya kutsvaga kuti ndoenda kupi, ndiani angandiparidzire kuti ndiponeswe. Inotangwa naJesu, ndiye anenge aine vanhu vanonzi vadzidzi vake kare. Ndo vaanoti iwe newe endai mumasvingo munondisunungurira madhonga angu, ipapo ndoda kuapinza muupenyu husingaperi. Saka kutouya kwatakaita muno mumasvingo hatina kungouya, takatotumwa naJesu akanga achitoziva madhonga ake, akanyorwa mubhuku yeupenyu, akasungirirwa pane chimwe chitendero. Nekuti muti wangu wakasungirirwa dhongiri chinotori chimwe chitendero chinopesana nechaJesu, chitendero chinopesana nevhangeri yaKristu chakasungirirwa vanhu. Ndo chakanzi naJesu, endai munondisunungurira ndigotasva mwana wedhongi ndipinde naye muJerusarema. Nekuti Jesu kana akapinda Jerusarema akasiya dhongi parakasungirirwa, hapasisina tariro yekuti pane mumwe acharirangarirawo. Vanhu vese vanosimbopfuura, havana hanya naro dhongiri.
kunotori nevanopfuura vongoti daungosiya ndari binda ndipfuure ndichienda. Vamwe vanopfuura vachiri gava vachipinda muJerusarema. Vamwe vanosiya vari dira mvura vachipinda muJerusarema. Vamwe vanongorisunungura vombotakurwa naro voenda naro kuchigayo, kana vadzoka vodzoka vorisungirira zvakare. Asi ukaverenga nhau iyi painopera, hapana rekodhi yekuti Jesu apinda nedhongi iri muJerusarema rakazodzoka futi kunze kweguta rikasungirirwa, kureva kuti musi uyu dhongi rakasunungurwa namba 1 kubva pamuti, namba 2 kubva pamuridzi waro akabhenga achirisungirira pamuti. Iri kunzwika ere vhangeri vadikani? Ndoyatakasimukira vadikani, ndoyatakapisira Peturu tikauya kuno. Ishe akatendai kumasvingo. Ndine vatadzi vangu vari ikoko vakasungirirwa padzidziso dzakatsauka, vakasungirirwa pazvitendero zvisiri izvo. Endai munovasunungura, muuye navo kwandiri. Jesu haana kuti kana mavasunungura onai zvekuita navo. Akati uyai naro dhongi pandiri, kureva kuti wese akatumwa kunosunungura vanhu naJesu haazoti kana avasunungura anovaita vake. Nekuti Pita naJohani kana varivo vakatumwa kunosunungura dhongi vaifanira kuritaurira, vadhongi makadii? Tatumwa nemumwe anonzi Jesu kuti tikusunungurei, ati anokudai kuti akupinzei Jerusarema. Dhongi kana richifamba sorina ana Pita rinofanira kupota richibvunza, ari papi Jesu wamakatisunungurira? Kanjani kuti muzoswera muinesu vana Pita ticharova namanje manje mukasatiratidza Jesu wacho? Dambudziko redhongi ranhasi riri kuti rikasunungurwa naPita rinonyeperwa kunzi Jesu anorida. Nanhasi dhongi harisati rasvika pana Jesu, ratora Pita. Pita akuenda naro kwaanoda. Asi tichaibata iyoyo. Ngatifambei zvishoma, ngatifambei zvishoma. Mutadzi ari kudiwa naJesu. Basa rapasta ndere kunoparidzira mutadzi. Sunungurwa pamutapi. Ndoda kukuratidza kuna Jesu ndiye andituma. Dhongi rosunungurwa roendwa naro kuna Jesu. Jesu ndiye ane simba rekupinza dhongi muJerusarema. Ukaiverenga vhesi yacho yati akati arigarira, vanhu vakawaridza mazambiya vakatanga kuimba hosana kune wokumusoro. Anonzi wokumusoro ipapo haasi Pita auya naro. Ari kuimbirwa hosana, havasi vana pasta nana profeti vamuri kudaidzera hosana kwavara. Ndeuyo akagarira dhongi. Dhongi richisunungurwa ngarirege kungobvuma sunungurwa dhongi. Iwe dhongi waita dambudziko rekuti kune vari kuya kuzokusunungura vachikusungirira pane mumwe muti futi. Because usafunge kuti ukasunungurwa watooraitika. Unogona kusunungurwa pamuhacha, unosungirirwa pamuzhanje. Kana kusunungurwa pamupfuti, wosungirirwa pamusasa. Vakomana vakatumwa naJesu vakanzi kana mari sunungura uyai naro kwandiri. Kureva kuti mharidzo yese inofanira kuparidzirwa vanhu haifanire kupera isina kuudza vanhu kuti vari kufanira kutendeuka vaende kupi, vari kudiwa nani. Pasta haana chaanogona kukubatsirai nacho, nekuti naiye wanotodawo kupinda denga rimwe zuva. Musi waari kudzoka murume anogara kuseri kwezuva uko, pasta vanenge vachihwanda kuseri kwakoso, nekuti akanzi anouya achityisa. Achauya asingatombozvikendenga zvekuti unonzi major prophet kana kuti senior prophet. Musi iwoyo zvinoexpire zvese kunge chimodho chakaora. Zvotonaka kuti major unenge uchitoramba kuti siyana neni, ndinoitwa major kutanga rini. Inga maimbozviti major prophet. Hotaiwa ingove mafanizi ataita kudhara. Shamwari nhasi kuri serious. Katinyarare mafanizi unotorovesa panapa. Ingomira mukyuti tongwe zvakanaka. Nyika ino ichatongwa vadikani. Ende nyika ino ichaparadzwa nemoto. Ende Jesu ari kuuya nehasha dzake kuzotsiva kuvavengi vake.
And vavengi vake havasi vangu vanhu vakawanda vanosipfuura iwewe. Ukatoramba vhangeri yandiri kuparidzai, you become the enemy of Christ. Nekuti only one whose heart has been hardened by the devil is the one who will not accept this gospel. And it is by God's design that some people are going to be attracted to the false teaching and repel and reject the true gospel of the Messiah. Kana uri dhongi, unofanira kunge uchiziva kuti kana uchisunungurwa, uri kuenda kunani. Uri kusunungurwa pamuti, uchienda kuna Jesu, kuti anokupinza Jerusalem. Jesu ana kutende munosunungura dhongi, mongoritsvagira pane uswa wakasvibira, moridzosera pamuti. Nekuti kune vari kuuya vachiti takatumwa naMwari kuti tikusunungurei. Ukavabvunza kuti zvidii, vanoti kuti mufure. Pane mamwe majangara huswa akasvibira atakaona. But Jesu akanga asingade kuti dhongi iri rifure huswa wakanaka. Aida kutoripinza muJerusarema. Endo katarisa vana Revelation chapter 19, 20, 21. Unonzwa Johana aida ndakaona Jerusalema idzva richiburuka. Ukaverenga vana Galatians chapter 4. Unonzwa ri Jerusalema riri kumusoro ndivo mai vedu. Koroti Jerusalema rakapindwa naJesu nedhongi, raive mufananidzo weJerusalema chairo riri kumusoro kudenga. Ndora akavinga Jesu kuti agoita sei agopinza vanhu iroro. Haasi madhongi ese anga akasungirirwa muBhethifage, akasunungurwa naJesu, akasunungura raaida. Nekuti kana iri nhau yekuponeswa, haasi wese achaponeswa, kuchaponeswa vashoma. Ndokutaura kweshoko raMwari. Pawakasunungurwa, wakaendwa newe kuna Jesu here. Kuti wakaendwa newe kuna prophet, kuna baba, kuna apostle, kuna pastor, kuna evangelist, kuna reverend. Iya reverend ndo yatakadamba okai. Tikati reverend aye wakana. Reverend aye wamusadaro. Nekuti zita rekuti reverend harisi zita remunhu. MuBhaibheri hamuna title ya pastor anonzi reverend. Reverend according to the Bible rinotori zita raMwari. Mwari ndiye anonzi reverend. Zvekuti ukatoona munhu achizviti reverend ari kutozviti ndiri Mwari. Iye haasisina need yekuti mutaure naye mavhesi. Anetori mushumiri wenhema. Hakuna munhu anonzi reverend muBhaibheri hamuna. Reverend izita raMwari. Mapsalma 111 verse 9. Nyora pasi kana kuchechi kwako kuina reverend. Unovavhurira. Uvabvunze kuti ureverend amuuzive here kuti ndiye waMwari. Mapsalma 111 unongoti ma1 matatu amapsalma. Verse 9. Inoti, he sent redemption unto his people. He has commanded his covenant forever. Holy and reverend is his name. Mainzwi here verse vadikani. Anonzi reverend ndiani? Kureva kuti kana kwenyu kuina reverend, munotori naMwari kuchechi kwenyu. Kana achinzi reverend chigaba, motovati makadii Mwari chigaba. Nekuti izita raMwari rekuti reverend. Kureva kuti kana uchitopinda chechi inoparidzwa nareverend, uri dhongi rakasungirwa pana Mwari anodya sadza. Chinangwa changu chekuuya kuno ndechekuti dhongi iroro riite sei zvaro, risunungurwe riite sei, riende kuna Jesu. Saka iwe unofunga kuti pastor iyeye vhesi yandavhurisa iyi haaizive. Aiwazve, iwe kana uine Bhaibheri vhura ugoona kuti zvandaverenga muBhaibheri zvinyowani here. Ndakanyora Bhaibheri handina kuzvarwa riripo. Chinosaka munhu atore zita raMwari achiriita rake chii kana asiri mhandu yaMwari, muvengi waMwari, ane mweya waAntikristu wokupesana nezvakarehwa naMwari, sezvakaitwa naSatani kuna Eva. Mwari akati musi waunodya unofa,
Satani akauya achiti Mwari anonyepa, ukadya haufe, unotongwara. Mweya iwoyo ndewa Satani. Kuti Mwari akataura zvakati kunouya mumwe achiti aiwa handizvo, izvozvo hazvisirizvo. Ukaona kuine munhu anopesana nezvakarehwa naMwari, ane mweya waSatani munhu iyeye. Satani ndiye munhu ane record yekupesana nemashoko aMwari. Mwari akanyoresa Bhaibheri akati ndini ndinonzi Reverend, kunosimuka munhu anofamba achinzi Reverend achitotorera vanhu mari, achitotengerwa motokari new one, achifamba achisungirira madhongi paari. Ingoti unari pasaidi pako, hakuna Reverend here kwenyu? Hakuna Mwari here kwenyu? Ndivhurirei Bhaibheri mundiratidze vhesi imwe chete yamakambonzwa pachinzi Reverend anga ari paKorinte, kana Reverend anga ari paEfeso, kana Reverend anga ari paGalatia, kana Reverend anga ari paJerusarema. Ndivhurirei one verse kana muinayo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vana Pita vanga vakatumwa naMwari vaizviziva, isu tiri varanda vaMwari, Mwari ndiye Reverend. Asi kune mumwe ane kola yewaiti kudai, kuti umubvunze kuti kola yewaiti makaigadzira nevhesi ani, haina vhesi futi. Ngosona. Madhongere. Madhongi akasungirirwa pamiti yakasiyana siyana. Rimwe riri pamususu, rimwe riri pamuzhanje, rimwe riri pamhacha. Saka Jesu ari kuti endai munosunungura dhongi rangu, muuye naro kwandiri. Kana paina anokubvunzai kuti dhongi munoendepi naro, musamunyenyeredza. Mutaurirei kuti the Lord has need of it. Kureva kuti mutadzi wese achasunungurwa zvisinei nekuti akasungirirwa pamuti iwoyo nani. Uri kuona pane nhau yacho, Jesu achituma vakomana kunosunungura dhongi, haana kutendeye munoinvestigata kuti akarisungirira ndiani, itai meeting naye mungoti no takumborisunungura sorry. Haana kuoffer an apology kumunhu anga akarisungirira, kutongorisunungura nekutorova pasi. Asi dhongi iri muLuke chapter 19 rataurwa mazwi anoshamisa. Hanzi ranga riine muridzi. Tangai paverse 29. Wakatoswedera Bhetifage neBhetania kugomo rinonzi reMiorivhi, akatuma vadzidzi vake vaviri achiti, endai kumusha wakatarisana nemi. Kana muchipinda mauri, muchaona mhuru yembongoro yakasungirirwa, isina kumbotasvwa nemunhu. Muisunungure mugouya nayo. Kana mumwe akakubvunzai achiti munoisunungurireiko, muti kwaari kudai, Ishe unoida. Avo vakatumwa vakaenda vakandowana sezvaakanga avaudza. Haana kunyepa, vakawana chokwadi, masvingo yakazara madhongi akasungirirwa. Jesu akanga asina kutarisana nedhongi racho, ranga riri kure. Zvoti ukastadha nhau iyi zvakanaka, uchatoona kuti it was a prophecy. Jesu aitaura sezvakaita panapa, oti endai panyika pabhikitapo, muchanoona paine dhongi rakasungirirwa, rarisingaoneke nepaanga akamira. It was a prophecy. Jesu zvaakanga ari Mwari, haana chaasingazivi, haana chaasingaoni. Saka nhau yekuti muchaona dhongi rakasungirirwa, mhuru yedhongi, anga asingarione kuti iro riri papo iro. It was something chaaiziva mumweya. Urikuona pane nhau yacho? Saka munyori manje ari kuziva nhau yacho kuti Jesu akanga azviziva sei kuti dhongi rinenge riri pamuti wakati, pamuchasvika pamharadzano ndo parinenge riri. Madetails aya Jesu akavaziva. Munyori Luka zvakamunetsa, ndokusaka akanyora achiti vakazviwana zvakaita sezvaakanga areva. Hakuna anombotumwa naMwari kunoparidza pagozoshayikwa rakasungirirwa raanoda kusunungura dhongi. Pese panotumwa vanhu kunoparidza, panotori nevanenge vachifanira kuponeswa, vaanoziva kare, vaakanyora mubhuku yake upenyu. Chii chakazoitika?
Zvino vakati vachisunungura mhuru, vari pakati pekusunungura mhuru, vene vayo vakati kwavari, muridzi waro akataura kwavari, munosunungureiko mhuru? ingoti kunari pasaidhi pako, muridzi wako aripiko iwewe? Shamwari, ukaverenga verse 33 inoti, and as they were loosing the coat, the owners thereof said unto them, why loose ye the coat? Pakanzi vene, kureva kuti dhongiri rakanga risiri remunhu one, ranga riina spiritual father, roita grandpa, roita great grandpa, ranga riine musanganiswa wevaridzi, ranga riine a corporation, a multinational corporation. Saka uchiona pese panoparidzwa shoko raMwari, kunosimuka vanhu vanotanga kupopota nehasha, vanenge vachizviti tisu varidzi vei vedhongi. Musasunungure vanhu, siyei vakasungirirwa, munosunungurirei dhongi rangu? Omberera Jesu maoko. Manje richasunungurwa manheru ano mumasvingo, varidzi varo vakatarisa, chekuita hapana. Iri kunzwika here vadikani? Pavanga vachisunungura, hamene kuti dzakasungwa sei tambo dzacho dzichisunungurwa so, vakomana vachiti tatumwa natenzi tisunungure dhongi iri, ndo panonzi varidzi vakabva vati pfacha. Zvikanzi vakomana, murida kuita sei nemhuri idhongi redu kai? Jesu ndokubva apinzwa munyaya. Zvikanzi naana Pita, mungangofunga kuti kusunungura kwatiri kuita tiri kurida isusu, ayewa dhongi iri hatisiri isu, totoshandira imwe kambani inonzi Jesus Christ. Dai pasina kambani yatituma hama titingadai tarisunungure, isu tinoribatsira nei? Iri kunzwika nawi? Saka ukaona tichiparidza tichidai, tatotumwa naJesu muridzi wako iwewe. Ava vanozviti varidzi vedhonga ava havasi varidzi varo, vanongoriwo vanhu vangouyawo zvavo, vanotongorasikawo zvavo. Now yandiri kutaura iyi, it's much more deeper than zvandiri kutaura izvi. Kune machechi ane vanhu vanonzi vanhu vavo. Kune vanhu vakuitwa oni nechechi, so kuti chechi yako kuita munhu wayo. Saka uchiona chechi kakurambidza kutaura nemukoma wako, hauchatotaura nemukoma wako, nekuti mukoma wako haatende pasita vako. Wakatoti mukoma wangu handichataura naye. Wakavenganiswa naamai vako nechechi. Amai vakakuzvara vakakurera, vaikubvisa napukeni, vakaramba kujoina chechi yako iyi, ukatoti handina basa navo. Kureva kuti vakomana ivavo vakakurambanisa naamai vako ndo vavaridzi vedhongi, vakarisungirira pavari. Hallelujah. Amen. Iri kunzwika vhakiri yandiri kutaura iyi? Yes. Chechi ane simba zvokuti munhu anenge achabvunza profeti kuti ndaakurodza mwana ndochaja rusambo mari. Kuchuza chaiko kuti mwana oenda kuyunivhesiti ipi, oda kuprofitwa. Kuti uchanoroora rini, dheti rekuroora, oda kutanga kuona munhu waMwari. Kuti oenda here kuDubai kunotsvaga basa, kana kuti oenda kuChina, oda kutanga kuona munhu waMwari. Iwe wakasungirwa pamunhu waMwari kaiwe? Uri dhongi rakasungirirwa iwe? Dhongi kana rakasungirirwa rinongoenda as far as the rope yakasungirira, harigone kuenda beyond that rope. And the rope yanga yakasungirira dhongi iri inotsanangura doctrine yaari kudzidziswa mutadzi ari muchitendero chakarasika. Une rope yawakasungirirwa pairi. Saka uchiona kana ukakanganwa rosary so, unoita kunge wakanganwa Mwari. Hana yako inorova so, kuti kuenda kuHarare pasina rosary ndo tambo yako yawakasungirirwa nayo pamuti. Hallelujah, hallelujah. Amen. Asi Mwari wandituma shamwari, akati enda unosunungura dhongi rangu, uye naro kwandiri.
Vakomana ava vanapita, ingoti kunari pasaidi pako vanapita. Vanapita zvavakaita, vakaratidza discipline yandinoti ndikaverenga nhau iyi everyday hana yangu inorova kuti ndinoikwanisa here discipline iyoyo. Uyai vanhu vatatu kunoku. Toda vanhu vatatu ndikuratidzei discipline yakaitwa navana Peter. Can I have 3 people? Yes, ngatiomberere vachiuya. Saka hwanya racho richaita dhongi. Right, imi ndima dhongi. Ingoita semunokotama zvishoma. Right, iri ndiro dhongi. Right, wechifo ndiani anda kumira apa? Anda kuita Jesu. Ngauye pano. Pana Jesu hapana anoshayikwa kava. Dzabvuma. Saka uyu ndi Jesu uyu ndi Peter uyu ndi Andrew. Bhaibheri rati akatuma vadzidzi vaviri. Hatizivi kuti ndava nani definitively. But ngatingoti ndi Peter na John. Peter na John. Vakanzi ende munosunungura dhongi. Uri kuona pane nhau yacho. Havana kunzi ende munosunungura tambo. Vakanzi ende munosunungura dhongi. Kureva kuti kana panga paine tambo yanga iri muhuro medhongi yakasungiriwa pamuti, Peter aifanira kusunungura kwaaisunungura tambo ndekupi? Musi kuwirirana. Peter taura tinzwe. Watumwa kunosunungura dhongi, tambo iri muhuro medhongi, tambo iri pamuti, unosunungura kupi? Kudhongi. Ngatiomberere maoko vagona. Ndo discipline yekutanga yavakaita. Kusunungura tambo yobva muhuro medhongi yosara pamuti ndo kunoratidza chokwadi kuti dhongi rafree. Viraivone zviri kuitwa nevamwe. Right. Da kusungai sezvanga zvakaitwa dhongi. Muone mistake iri kuitika mazuva ano. Dhongi rakasunungurwa but ne fake redemption. Isaitambo muhuro menyu. Right, svikai kudhuze nemuti. Right. Muri kuona pane nhau yacho. Saka discipline yekutanga yavana Peter yakanga iri yekukochonora tambo muhuro medhongi, tambo yosara yakamira zvayo pamuti, dhongi rofamba risina chinhu. Ndo kusunungurwa kwokutanga. Ndo chinhu chandati ini chinondirovesa nehana everyday pandinochifunga. Because vazhinji vari kumazuva ano havasi kusunungura dhongi, vari kusunungura tambo pamuti. Wotora tambo wonyatsoisunga moko mavo kudai, dhongi riye raravo. Saka iro rinenge richiti ndakasunungurwa. Munhu waMwari akati handei kuNigeria, vese kuNigeria operera Jesu maoko. Munhu waMwari akati ndine mafuta manyowani, naye kumafuta ikoko. Munhu waMwari akati ndalonja wristband nyowani, naye kuwristband nyowani. Hauna kusunungurwa, wakangochinjwa pawakasungirirwa. But uchaona kuti kusungirirwa pamuti kuri nani pane kusungirirwa pamunhu, nekuti muti haufambe. At least kana uri pamutika, Jesu anenge achikuziva kuti paya ndichanomuwanira ipapo. But kana uri mumaoko memunhu waMwari, une uchiwaya naye. Operera Jesu maoko. Ndiyo discipline number 1 yandakasvika pavakomana vakakochonora tambo, vakasiya tambo iri pamuti. Kureva kuti vaimboona dhongi riri pamuti, tambo ichavabatsira kuziva kuti dhongi rava free nekuona tambo iri pamuti
asi isisina dhongi. Kureva kuti wese akasunungurwa hatione tambo paari ndosaini kuti aita sei zvake asunungurwa. Zvino wakabva kumasowe kowaipfeka mitambo. Iko zvinezvi uri kuUFI kune marabha futi. Wangochinjirwa mutika iwewe. Wachinjirwa anokusungirira. Bvunza ari pasaidhi newe. Kuti hauna tambo here iwewe. Nyatsomukwenya usambomudya. Hapana zvaanombokuita. Chekuita chaicho hapana. Ini ndatumwa kuzokusununguraka. Saka atumwa anotya here iwe. Atumwa haatye. Ukandibvunza kuti muri kusunungurirei dhongi, ndokupindura. Ishata anorida. Kwe muri kuita ine dhongi parodhi panapa. Saka Jesu mira ipapo. Right. Dhongi garete panzvimbo paro. Kotavai. Saka Peter na John, discipline yekutanga yavakagona, vakasunungura tambo. Vakasiya tambo iri pamuti. For the first time dhongi ndokutanga kufamba rakutrenwa obedience kwete law. Because kana riri mutambo rikaswera pamuti musariti rinoteerera. Itambo yarakasungirirwa naro. Ndo zvanga zvakaita the law of Moses. Yanga iri tambo. Nekuti munhu wese ainzi haasi kuba yanga isiri obedience. Kwaive kudya the repercussion of the law. But Jesu achitanga New Testament ari kukochonora the law of Moses. Vanhu votanga kuteerera izwi manje kwete tambo. Izwi rinenge richinzi kudhongi naana Peter. Isha akati anokuda. Saka dhongi harichabvacha kana kutiza. Rakuti ari kupishe wacho richiendwa naro. Zvishoma nezvishoma kupi kunaIshe. But pazuva remurayiro, pamazuva emurayiro, pasina obedience yakadaro. Panga paine tambo yainzi the law of Moses. Now, obedience yandinotya zvakare yakaitwa naana Peter. Kotamai. Famba inaro rakakotama. Muchiuya naro kuna Jesu. Hapana kana one akaritasva. Dhongi ravainyatsoziva kuti Jesu arida kuritasva manje manje. Vakauya naro ivo vachifamba. Iro richizvifambira. Vakati tikatasva dhongi richaneta. Rozotanga kukomplena ratasvwa naJesu. Ende kana raakukomplena, Jesu anongoti chiridzoserai kumuti. Harichapinda muJerusarema. Remember, agenda yaJesu yekusunungura dhongi ndeyekuti ripinde pai? Mazvitenyu vadikani, torai nzvimbo dzenyu. Saka instruction yabva kuna Jesu yati endai munotsvaga mhuru yedhongi isati yakambotasvwa nemumwe munhu. Kureva kuti Jesu anoda kuti akupinze denga kusvikira kana waane status yekuti you are now a pure, chaste, undefiled virgin, ready to get into the marriage of the Lamb, usina kutakura vakawanda pamusana pakwa. Saka saini yekuti ari kukusunungura akatumwa here zvechokwadi kana kuti angokusunungurirawo dzakewo nyaya, ndeye kuona kuti haasi kukutasva here. Ukaona pastor vako vachingoti padiki padiki kotama nditakuro imbonisvitsa paroi apa, imbonisvitsawo pangundu apa, kuti tichasvika kuna Jesu here izvi. Ingobvunza ari pasaidi pako kuti kuna Jesu tichasvika here. Ndanzwa nekutakura munhu waMwari. Hallelujah. Amen. Mangwana kune birthday ramai vemunhu waMwari, amai prophet vane birthday. Wakutovatakura kotama. Kuswera mangwana prophet arida kuenda kuholiday kuHawaii, kotama. Kuswera mangwana atoda kutenga bhazi nyowani, kotama. Uchazosvika here pana Jesu iwewe nematakuriro awaita vanhu vaMwari.
Unozviziva here kuti kune munhu wekuti mai vako chaivo vakakubereka vari kutonzwikwa naMwari kupfuura munhu ari kukuparidzira iwewe? Vane misodzi newe, wakakanganwa mubereki wako chaivo wakakuzvara uchichengeta munhu waMwari. Amai vako vakakuzvara vanorara vachitotesa pilo nemisodzi, shuga hauendesi, matenesi hauendesi. Asi panonzi panodiwa vanhu vanobvisa mari svinu, ndiwo unotanga kusimuka muchechi. So hanzi tisu vanhu vacho. Uri kufunga kuti muprofita akakunamatira anonzwikwa naMwari kudarika misodzi yamai vakakutamburira iwewe? Uchabata shuwa, ramba uchiita zvauri kuita izvi. Unofa uri rombe. Ini ndakamira panapa ndokutaura chokwadi chisingabhadhariswe. Kana wasunungurwa naanoti ndakatumwa naJesu, cheka kuti haasi kukukotamisawo here kuti umutakure iye wacho. Wanyanya kutakura Pita zvekuti uchasvika pana Jesu wachikoka musana. Pita anosunungura dhongi, ouya naro pana Jesu. Jesu ogarira dhongi, opinza dhongi muJerusarema. Vhangeri iyoyo manje inotaura nhau yekuponeswa kwevatadzi. Dhongi mutadzi ari kudiwa kunzi apinde kudenga kuna Mwari, ndo kuJerusarema kuruda kuendwa. But Jesu ane vaanofanira kuti atume kunovasunungura. Ndo pairi kufoirira yese vhangeri yacho. Iri kufoirira pane vari kuita sei? Vari kutumwa. Mumwe akasunungura dhongi akaisa tambo mumaoko make, navo kuguvambwa. Jesu ari kutoti vachadzoka here? Pita wacho akutotsvagwa futi. Hallelujah. Amen. Saka Mwari wechokwadi tichamuziva sei? Tichamuziva kana vakasunungura madhongi vakasvika nemadhongi pana avatuma, pana Jesu wacho. Tinoda kunzwa hurukuro, tinoda kuona contact yedhongi naJesu. Saka pavanenge vachifamba Peter naJohn kana ndiani nani vakatumwa vachifamba nedhongi vachienda naro kuna Jesu, ndo parinenge richitichwa manje. Uri kuona mufana dhongi wangu ukasungirirwa maitiro ako aya ekupota uchida kuzomburuka mumadota aya haadiwe naJesu, haadi zvokumumurirwa maguruva, zvekungoti padikidiko wauda kungochema zvadhongi zviya woregera. Kana watakura Jesu pamusana pako apa wonyatsonyarara, unopinda muJerusarema zvakanaka. Unozwa dhongi tongoti unozwa dhongi ka muJerusarema makanaka, mune chikafu chakanaka, usambonetseka zvako. Kana watongosvika pana Jesu right, usambokomplena, usambotsanangura futi, utange kutaura zvakawanda pamusoro pemuridzi wako uya kuti aizokusungirira sei. Uyu manje hatitumo, ndiye muridzi wako chaiye, ndiye musiki wako iyeye. Uyu anokusungirira ndewenhema. Saka parinosvika dhongi pana Jesu, rinenge raatone discipline, raakutoziva language yekutaura kana raakusvika pana Jesu wacho. Kureva kuti kana waparidzirwa vhangeri rina akatumwa, kana taakuzokunzwa wamupreya, nepreya yako inoratidza kuti watrenwa nevakakusunungura kudhila natenzi wacho. Nekuti ukaburana naJesu anongoburuka, wosara futi kunze, iyo opinda. Remember, muJerusarema haapinde bedzi kana aine dhongi, anogona kupinda futi asina dhongi. Kutotakurwa nedhongi kuda kutokupinzewo adhongi. MuJerusarema muri kupindwa naJesu. Ari kuimbirwa hosana, harisi dhongi. Ari kuimbirwa hosana, ndi Jesu ari pamusana pedhongi. Hakuna kuzoti kana hosana yakuimbwa wakuti ndiri kuimbirwa, anoburuka ukadhindwa zvasati wamboona. Pasina Jesu, Mr. Dhongi amudiwe muJerusarema. Udzare pasaidi pako kuti pasina Jesu denga haupinde iwewe. Hautombodi kuonekwa kana mbichana, kana prayer chaiyo yekutaura kuna Mwari. You are wasting your time saying prayers if you have not yet embraced the true gospel. That's why uchiona every day unongonamata muzita raJesu, nanhasi hapana chati chaitika pane zvaunonamata. Mwari haadi kana kutombokunzwa, kunongonyengeterwa bedzi nevanonamata vakatendeuka kuna Mwari wechokwadi, vanoziva vhangeri yechokwadi, ndo vanonamata ivavo, vanonyengetera.
kana usingatozive a true gospel neprayer chaiyo eregera ingorarama chero zvawararama uchita. Zvakafanana kunyengetera nekusanyengetera, hapana anokunzwa. Shoko rinoti the prayer of a righteous man availeth much. Kureva kuti usati wanyengetera unotanga waponeswa. Usati watanga kuti fire thunder unofanira kutanga waponeswa. Thunder yauri kutaura unayo. Dea uine thunder ungada usina kupisa masvingo ese pawakabvirira uchingoti thunder. Watadza kupisa negurwe zvaro waritadza. Ungapise muroi iwewe. Unawo moto wacho wokupisa muroi. Buritsaka izvezvi undipise. Andiri zvandikuparidza zviri kukusvota. Isa thunder kuno kutona. Ingoti unyari pasaidi pako unayo thunder here iwewe. Kana uinayo mupise izvezvi. Kana muine thunder ndipise izvezvi nayo. Iti thunder muono tinondirova here. Kuguta zvenyu zvimuputyu kwamunenge maitawo. Hallelujah. Amen. Ndauya muno vadikani. Ndanzi naJesu endai mumusha weMasvingo wakatarisana neHarare. Endai munosunungura dhongi rangu imomo. Asi kune vachakubvunzai kuti munoendepi naro. Musamunyengetedze, musamunyengetere, musamunyenyeredze. Nyatsomutaurirai. Ishe anorida dhongi. Tiri kuritora dhongi muridzi waro akatarisa. Tichienda naro kuna Jesu. Hapana munhu panyika pano ane vanhu vanonzi ndevake. Udzari pasaidi pako mazwa andataura. Hapana munhu anonzi ane vanhu vake. Guti haana vanhu. Ini ndiri pano ndonzi Chiwenga handina vanhu. Makandiwa haana vanhu. Magaya haana vanhu. Mwangasha haana vanhu. Pavanhu vese vandataura hapana akarembera paKalvari kureva kuti une right yekuita walk away from anyone uchitsvaga kuti ndoenda kuna Jesu ndekupi kwandingaende. Hapana kana wokukumbira kana wokunyorerwa transfer naye. Hapana ane chimba rekunyora transfer letter yekurikomenda kuti uya akubuda FM akupinda Zayoja. Hakuna ane munhu. Everyone belongs to Jesus. Hapana kana apology atinopa ipapa. We offer no apology to anyone. And we also do not offer any apology for our methods of preaching. Atimbobvataka kuti sorry tikukuparidzirai. Saka pangu mukagumbuka mungazoita hasha. Kana waita hasha gumbuka. Kana uine zvaoda kuita woita. Vhangeri rinoda kutodedza vanhu kuna Mwari wechokwadi. Manheru anaya pane dhongi rinofanira kusunungurwa riende kumuridzi waro rigoponeswa. Chinoratidza kuti wakasungirirwa kuona uchigumbuka panotaurwa zita remunhu anofa. Asi panotaurwa raJesu anorarama nekusingaperi hauna chaunoita. Wakasungirirwa pamunhu kaiwe. Handiti unoti haudi kuti baba vako vabatwe. Vaunoti baba wako ndevapi? Ndiani waunoti baba wako iwe? Akakufira paKalvari ndiani panyika pano ane right yekuti anzi ndi baba wako iwe? Unogumbuka panotaurwa zita raguti. Une shuwa iwe? Unofunga kuti Jesu paachatonga nyika ino guti achakupa recommendation pamusoro aJesu? Ndini gutu yawo yawo kuchipinge. Uyu aipinda chechi yangu. Aiwa muone iwo. Ndakarova paipai. Aibvisa chegumi stereki. Musi iwoyo inenge iri one man for himself. Zvekuti kunyange neni ndakamira panapo. I must not have control over faith yako iwe. What I am doing is, ndakafana nevakomana vatumwa unosunungura dhongi. Ndofanira kuenda naro ndonorisiya maoko memuridzi waro. Ndobasa rapasta iroro. Ndobasa raapostoli iroro. Ndobasa remuvhangeri iroro. Ndobasa remudzidzisi iroro. Zvemaprofetsi enyu izvi handezvekutamba izvi zvamakatanga mega izvi. Hakuna muprofita akambotungamira chechi mubhaibheri. Zvori katopinda chechi inopindwa inotungamirwa nemuprofita, munotori pamupandi wezvinyawu izvezvi.
Handimbo kunyenyeredza kana kunyengetedza. Ndoda toti uponeswe. Hakuna chechi yakambotungamirwa nemuprofita mubhaibheri umu. Kana paina anayo, uya pamaika paizvezvi uivhure. Undiudze kuti paFilipi uyu muprofita aitungamirawo. Muprofita haasi mushumiri. Profesi chipo chamweya mutsvene chakafanana nechipo chendimi kana chipo chekuporesa varwere. Hachitangwe nacho sangano. Chinongonzi anenge ainacho kana apiwa chiprofita anongosimuka otaura kana apedza kugara pasi muchechimo. Aprinte posta rakanzi profeti Mishi. Imbavhaidza, hakuna munhu waMwari akadaro. Zvoti kana uri muprofita izvezvi unotori rimwe dhongi futi. Zvine wakazvisungirira wega pa. Wakasungirira tambo muhuro ndobvesa imwe yacho pagumba. Saka usokwanisa kufamba. Sada kusunungura pagumbo nemutsipa zvese. Uve mwana waMwari. Unotanga kuprofita uchitanga chechi. Wakambozviona pavhesi ani izvozvo? Wakazviona pavhesi ani? Ndiani wakamboona aitungamira sangano achinzi profeti mubhaibheri? Ndiani? Saka kana uchitopinda chechi nemuprofita, haizi chechi iyoyo. Idisco. Itobuda. Mungaseke zvenyu, but murume ari kuseri kwezuva uyu achauya. Zviri nani kuti unzwe chokwadi nhasi uine mukana wokutendeuka, pane kuti auya kuti ndakungopisa vanhu wozodiscover kuti ndakanyeperwa. Let me tell you, nyika yeZimbabwe ingadai ichitotenda Mwari kuti tiri kunzwa chokwadi tichiri vapenyu. Ndakune vakafa vasina kuchinzwa chokwadi. Unofunga kuti vachafukunurwa here vopuwa chokwadi vodzokera futi? Hazvite. Hazvite. Hazvina mhosva kuti munozadza chechi yakakura zvakadii. Kana muchitori nemuprofita, munotori nembavha yamuri kutungamirirwa nayo. Jesu akasiya vaapostora 11, Judhasi akazenga afa. Kukazosimuka vana Bhanabhasi naPauro vakaita va 13. Saka vakanga vari 11 musi wakamuka kuvakafa, vakazowedzerwa vamwe. Enda unoverenga bhaibheri rako. Hakuna kana one muprofita anonzi akanga achitungamira sangano pakati. Ukaverenga chapter 21 verse 8, iverenge munzwe kuti chii chakaitika. Hakuna vaprofita vaitungamira masangano. Hakuna vaprofita vainzi vashumiri, vaive vana vaMwari, vaipota vachisimuka vachitaura zviprofita kana vapuwa naMweya Mutsvene kuti vataure. Yes. Fume mangwana tikabvapo tikasvika Kesaria. Makasvika Caesarea, chii chakaitika? Ipapo tikapinda mumba maFiripo. Makapinda mumba maFilipi. Muivhangeri. Filipi anga ari muvhangeri, ndiye aitotungamira chechi mazuva iwayo. Mumwe wavanomwe tikagara naye. Mumba make ndo maipindirwa chechi Filipi. Iye akanga ana vakunda vana, mhandara, vaiprofita. Mazvinzwa nawo yacho? Akanga ane vakunda vangani? Dzaive mhandara dzaitoita sei? Vakatowanikwa muchechi imomo. Chapter 11 verse 28 yamabasa. Mumwe wavo wainzi Agabho. Mumwe wavo ainzi Agabhasi akasimuka ndokuvazivisa nomweya. Akavazivisa nomweya akati kuti nzara huru ichavapo panyika yose, iyo ikasvika panguva yaClaudio. Chapter 21 verse 10. Agabhasi aive muprofita. Akasimuka. Manzwa matauriro acho. Akaita sei Agabhasi? Kureva kuti anga akaita sei? Agabhasi aive nechipo chekuprofita. Aipota achiti kana aine zvaapuwa naMweya Mutsvene aita sei? Kana asimuka otaura, ndanzwa zvichinzi nemweya pachaita nzara. Kana apedza oita sei? Vashumiri voparidza shoko raMwari. Ndosaka uchizona vaizopedzisira vaakukunyeperai. Hakuna chechi inogona kutangwa ichingoprofitwa ichipera chiko. Unochiprofita chiko? Unochiprofita kuti? Chapter 21 verse 10.
Zvino takati tichigarapo mazuva mazhinji, vakagara pamba paFilipi mazuva mazhinji. mumwe muprofita wainzi Agabho Kune mumwe futi muprofita ainzi Agabhasi. Tambomubata pachapter 11 tadzoka naye pachapter 21. akaburuka achibva Judhiya, Aitobva Judhiya Agabhasi. akauya kwatiri, Akauya kwatiri. akatora bhanhire raPauro, Akatora bhanhire rePauro. akazvisunga makumbo namaoko ake, Akazvisunga makumbo namaoko ake. akati, Mweya Mutsvene unoreva kudai, Yes. saizvozvo vaJudha paJerusarema vachasunga murume mwene webhanhire iri nokumuisa paruoko rwavahedheni. Akaprofita kuti Pauro aizosungwa kana asvika kuJerusarema. Yes. Takati tichinzwa izvozvo isu navamwe vaivapo, tikakumbira zvikuru kwaari kuti arege kukwira Jerusarema. Yes. Ipapo Pauro akapindura akati, munoiteiko muchichema nokuputsa mwoyo wangu? Nokuti ine handina kuzvigadzirira kusungwa bedzi, asi kunyange kufira zita raShe Jesu paJerusarema. Apuwa chiprofita chekuti aizosungwa. Hama dzakamuregera akati ndiri kuenda chete. Kana ndichinosungwa kana ndichifa handina basa nazvo. I am ready to die for this gospel. Verengai 1 Corinthians chapter 14 verse 1. Teverai rudo, shingairai zvipo zvomweya, Shingairirai zvipo zvemweya, asi zvikuru kuti muprofite. asi zvikuru kuti muprofite. Nokuti unotaura nerumwe rurimi haatauri kuvanhu, asi kuna Mwari, nokuti hakuna unomunzwa, asi nomweya unotaura zvakavanzika. Verse 3. Asi unoprofita unotaura kuvanhu kuti vasimbiswe nokurayirwa nokunyaradzwa. Verse 4. Unotaura nerurimi unozvisimbisa iye, asi unoprofita unosimbisa kereke. Verse ya 29. Vaprofita ngavataure vaviri, Vaprofita ngavapote vachitaura vari vaviri kana vatatu, navamwe ngavaidze, vamwe vachipuruvha kuti ndezvechokwadi here. Zvino kana inzwai ka mazvinzwa here vadikani? Hanzi kana muchechi mine vaprofita ngavaite vaviri kana vatatu, asi paina umwe anenge waitotaurai zviprofita zvenyu da kuzviedza. Ichi ndechekunye pagara pasi chaMwari. Hakuna kuti kana kutamba mbera unongoti une zvawaona. Ngatinzwe zvedu zveshoko raMwari. Ndo zvanga zvakaita chechi yaJesu mazuva ekutanga izvi. Kwaipota kuchitika kana kuina apuwa chipo chekuprofita aisimuka mukati mesangano otaura chiprofita. Hanzi chiprofita chinosimbisa kereke, hazvina kunzi chinoparidzira kereke. Kureva kuti muprofita haasi mushumiri. Akangofanana nemunhu ane chipo chekutaura ndimi ta. Ndo zviri kunzi anotaura nendimi anotaura zvakavanzika, asi anotaura kuna Mwari. Anozvivandudza iye amene, asi anoprofita anosimbisa kereke. Ari kukompeya zvipo zvemweya chendimi nechekuprofita. Mubvunzo wangu ndewokuti anoprofita kana akagona kutanga chechi, wendimi anotadziswa nei? Heavenly Tongues Revival Church International, Kabroska Katroska, 4x4 Maikoro, Divine Under Glory Control, Hosanna Jesus Inside, Holiness Forsaken, Deep Institution, Regimental International. Kwandiri ndondimi dzenyu dzamina idzodzo. Makambona mweya muchona nzara chirungu chakatyoka chakadaro. Kuti Holiness Forsaken, kuti Deep Institution. Get away! Hakuna ndimi dzakadaro. Muri mbavha dzakapfeka masutu dzikapemwa musoro. We want the church to be revived, to come back to its origin. Toda kuti kana Pauro akanzi anodzoka agosvika achiti iyi ndo chechi yatakaziya iyi. Kweto tanobata gotsi so oti mai babo ituwawo chinekewo. Kuyu ndiani uyu akareba uyu? So nzau yanonzi Makandiwa uyu anobva kumusarabani, aimbova pastor saka akazoenda kuGhana, akadzoka asimbiswa akuona. Saka ari kuonei? So nzaa ari kuona namba dzevanhu dzezvitupa, ari kuona zvisingaiti. Anokutaurira adhiresi yepaunogara. Chesoti kutanga rini ko tichidaro? Garisai munhu pasi uyu. Even chipo chacho chekuprofita chaicho havana futi.
Ndazviprofita zvavanopa ndezvekuti vanonyoresa vanhu mazita, woenda paFacebook vonogugula, voona profile yako, votsvaga age yako nepaunogara, vakudzoka vachikuprofita muchechi. Scandal iyi yakatangwa kudhara kunana Canada nana UK, ikazopinda muNigeria ndoma yakapefectwa. Kuno kuZimbabwe ichiri nyowani. Saka uchiona ukaenda kuSafe House kana kuLife Haven, unonyoreswa mazita ako. Profita uzouya wokuprofita. Anenge atode source racho rese. Mazuva ano hakuna munhu asina account yeFacebook. Hakuna. Hachisi chiprofita. Chiprofita kuita sei? 1910 zaRevelation. Ngatitsvagei kuti kuprofita kudii? Nokuti pane mumwe anoti aiwa mukudaro zvenyu kuti mamuprofita. Iwe ungataura zvekuprofita kwatiri here iwewe? Shamwari. Mazaye mhena wakutobata iwe. Antinzwei? Revelation chapter 19 verse 10. Ipapo ndakawira pasi. Wakawira pasi. Pamberi petsoka dzake. Pamberi petsoka dzake. Kuti ndimunamate. Aida kunamata ngirozi Johani. Akati kwandiri. Akati kudii? Rega kudaro. Usandinamate. Nokuti ndiri muranda pamwe chete newe. Ndiri muranda kufanana newe. Nehama dzako dzinobata kupupura kwaJesu. Nehama dzako dzinopupura pamusoro paJesu. Namata Mwari. Namata Mwari Johani. Nokuti kupupura kwaJesu. Kupupura Jesu. Ndiwo mweya wekuprofita. Ndiwo mweya wekuprofita. Umbera Jesu maoko. Saka kuprofita kudii? Anopupura Jesu ndiye ari kuprofita chaizvo chaizvo. 1:8 dzadza mabasa. Mabasa chapter 1 verse 8. Ngatinzwe Jesu achirayira vakomana vake kuti vaizosara vachiita sei. Asi muchapiwa simba. Muchapiwa simba. Kana mweya mutsvene auya. Kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu. Pamusoro penyu. Chii chichaitika kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu? Ipapo muchava zvapupu zvangu. Muchava zvapupu zvangu. PaJerusarema. PaJerusarema. NepaJudhea rose. NapaSamaria. Kusvikira kumugumo wenyika. Kusvikira kumugumo wenyika. Kureva kuti vakanga vatotumwa kunoprofita. Ndashoko rati kuprofita, kupupura Jesu. Saka ari kuti kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu, muchava zvapupu zvani? Zvangu. Kureva kuti pavanofamba vachitaura nezvaJesu, vari kutoprofita. Testifying about Jesus is the spirit of prophecy. Kunozoita gift of prophecy iri kuma9 spiritual gifts iri pachapter 12 ya1 Corinthians. Iyo ndo yaunopuwa insight pamusoro pezviri kuitika muvanhu. Sezvakaitwa naAgabhasi akasimuka akati, ndanzi namweya mutsvene kuchaita nzara huru ichabata pasi rese. Zvakazoitika mazuva iwayo akanga ari wanaAgabhasi. Asi Agabhasi haana kutanga chechi, akatanga kunzi profeta Agabhasi. Akaramba ari mwana wesangano anogara muchechi achidzidziswa shoko raMwari nevashumiri vaJesu. Vashumiri veshoko i4 vanotungamirwa nemaapostora, kunoita maevangelists, mapastors nemateachers. Ende mazuva ano pastor haatozive futi kuti kuita pastor kudii. Unonzwa achiti ndiri pastor, ozonzwa futi achiti ndiri mufundisi. Zvinhu zvakasiyana. Pastor hasi mufundisi, pastor ndi mufudzi. Anonzi mufundisi ndi teacher. Saka uchiona teacher anodzidzisa pasecondary school, anoti ndinofundisa pachakadaro secondary school. Patononzwa achiti ndiri pastor, obva azoti futi ndirichi? Haatoziva kuti pastor mufudzi. Anonzi mufundisi ndi teacher. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Yes. Hallelujah. Amen. Saka tiri kutaura zvese izvi kuti tikuratidzei kuti makasungirirwa. Munofanira kuti musunungurwe. Hallelujah. Amen. Wakasungirirwa pamunhu kana kuti wakasungirirwa padhokutrine remunhu. Doctrine iroro hari kuponese. Jesus is requiring you to come unto him. Submit unto Jesus. Offer yourself unto Jesus. And he is ready to embrace you and give you eternal life. He will take you into Jerusalem. The mission of Jesus was not to take this donkey to a greater or a greener pasture. His agenda was to bring the donkey into the city of Jerusalem. Everyone which is sent from God, when he brings his messages unto the people, he must not mince his words. Why are you preaching? What has Jesus sent you to proclaim? What is your message? The message of a true messenger of Christ is not to bring you
to more money, bringing you to houses and cars and businesses. No, the donkey is required by Jesus that he should take it to Jerusalem. Vhangeri ndeyekuti dhongi ririkudiwa muJerusarema. Uri kufanira kusunungurwa kuti upinde kuupenyu usingaperi. Iri kunzwikere vhangeri vadikani? Yes. Iri kunzwikere vhangeri vadikani? Asi kana waJesu agara pamusoro pako, unoona waakuwaridzirwa mabranches. Verengai chapter 11 yaMark, munzwe dhongi zvarakazofamba richiita. Ibomberera Jesu maoko. Ndonhau yatinoda kuti unyatsobata patinobva pano iyoyo. Nokuti pakusunungurwa kwedhongi pane dzimwe nhau dzinoitika dzakanaka, asi hadzifanire kubatisiswa idzodzo. Anongoriwo matitbits ekuona nyasha dzaMwari. Mark chapter 11. Mark chapter 11. Saka tangirai paverse 7. Zvino vakauya nemhuru yembongoro kuna Jesu. Vakauya nemhuru yedhongi, saka rakatosvika dhongi pana Jesu. Iwe hausati wasvika. Ndosaka pamuromo pako pachibuda zita remunhu waMwari stereki kupfuura zita raJesu. Hausati wasvika iwe. Izvezvi uda kutotaura kuti baba vakati. Baba wacho vari kutaura vanoshevha kuda izo. Ndobaba vari kutaura. How stupid you are. Wakasvika pana Jesu here. Uri kuwaiwaiwaiwa newe maraini so. Wambodedzerwa chimwe chigevenga chekuAmerika uko chikauya chikakuvhiringidza brain. Zvakaitwa naTudo Bismarck kuHarare. Tudo Bismarck akadedzani. Anenge akadedza Miles Monroe kana kuti Mike Murdoch, handichanyatsooziva, kana Joe Austin. Saka asvika ikoko ndobva ati right, panapa pane nyasha dzandauya nadzo, handisoda kuwestera vanhu nguva. Ndoda kungoti vane ma$5,000 mumire penyu mega, vane $1,000 mumire apo, vane ma$500 mumire apo. Handisi kuda vane ma$100, ndikugumira pa$500. Kana usina gara, nyasha yandinadzo ndedze 2 weeks. Mari yaunenge wawana, uri kuwana times 3 mari yaunenge wabvisa. Ukabvisa 10,000 in 2 weeks unenge wane 30,000. Ukabvisa 5,000 unenge wane 15,000. Ukabvisa 1,000 unenge wane 3. Ukabvisa 500 unenge wane 1.5 in 2 weeks. Handisida kuwestera vanhu nguva. Kana Mwari wechokwadi, zvandiri kutaura izvi zvichaitika. Ndikuda vanotenda. Kamari kauina kwakana zvakanobatsira 10,000 yana zvainotenga. Imari yatinotengesa grocery kumba kwangu. Kana uinayo buridza. Vanhu vakatanga kusimuka sokati, times 3 ndapinda. Apa kakatora mari kakahaiwaka. Saka navahaiwa mazuva ano zvavanoita, vane vatochajwa. Iye anonzi ukandireizira 150 ndokupawo 50. Saka kakatora mari kachibva kaenda. In 2 days anga adzokera kuAmerika. Vanhu 2 weeks dzakasara dzokwana iye aenda. Hapasina wokubvunza. Because Tudo Bismarck akanga amudeedza, haasiri akatora mari. Vanhu vakangosara vakabata shayazo. 2 weeks dzakwana, mari iye yatakanzi inouya times 3 haina kuuya. Muchinda wacho akarova pasi, hapana wokubvunza. Izvezvi wakanyatsoita zii, pamwe pane maroverwo, wakatomborohwawo saizvezvi. Wakatomborohwawo mari. Ende vane vachitaura vachideedzera mari tinadzo, hakusi kuda mari yako, kuda kutoti utepe anointing yangu. Kana tutarisa usoona kuti munhu ane mari dzake, unyatsoona kuti chokwadi anayo. Saka pamwe zvinoshanda. Ifraud iri kuitwa in the name of Jesus. Wakasungirwa pafraud iyoyo. Da kuti usunungurwe manyero ano. Hallelujah. Uite sei zvako? Right. Tsokorodza verse 7. Zvino vakauya nemhuru yembongoro kuna Jesu. Vakauya nemhuru yembongoro kuna Jesu. Vakakandira nguo dzavo pamusoro payo. Ndobva vakandira nguo dzavo pamusoro pedhongi. Akagara pamusoro payo. Jesu akagara pamusoro pedhongi, but pakati pedhongi musana waro naJesu papaine mabhatyi ana Pita. Mabhatyi ana Pita anotaura doctrine raunenge wagamuchira kubva kumushumiri, rinozosaka ugamuchire mweya mutsvene, anova ndiye presence yaJesu munguva yatiri kurarama yeNew Testament. Haugoni kutakura Kristu kana pasina bhatyi raana Pita pamusana pako.
pane vhangeri yaunofanira kutoreceiva from another person. Iwe uchiti ndeyaMwari, but iri yaMwari kudaro, pane function yevashumiri. Right, chii chakazoitika? Vazhinji vakawarira nguo dzavo panzira. Murodhi manje. Murodhi. Dhongi rine makodobaro, mahooves aro. Harina bhutsu. Pamwe rakambobewa nezvipikiri, richifamba netsoka. Hapana ane tsitsi naro. But musi warakatakura Jesu pamusana paro, vanhu vakatora nguo dzavo vakawaridza pasi. Vanga vasingawaridzire Jesu kuti atsike, nekuti Jesu akanga asisagoni kutsika pasi, anga pamusana wedhongi. Kureva kuti mazambiya akazowaridzwa, haana kuwaridzirwa Jesu, akawaridzirwa dhongi. Asi akawaridzirwa Jesu nekuti dhongi chakasaka ritsike mazambiya, ndiJesu anga ari pamusana paro. Saka chii chakazoitika futi? Navamwe mashizha vakanga vatema kubundo. Vamwe vakati isusu mazambiya hatina, toda kunokwachura mapazi emiti. Saka vaikwachura mapazi emiti vachiwaridza. Idea yavo ndeyekuti dhongi risatsike muvhu richifamba so. Raakutotsikawo carpet, raakutotsikawo red carpet dhongi. Iwe dhongi hausiri wangu wakabuda mbabvere nekuonda wakasungirirwa pamuti apa. Ndini wakuwaridzirwa mazambiya nevanhu indava, zvikanzi mudhara ari pamusana pangu ndiye chinangwa chacho. Saka ndoda kupedzesa nhau iyi nchikuratidza mistiri iri panhau yemashizha aya, mapazi aya nemazambiya, machira akawaridzirwa dhongi. Mwari ari kusunungura dhongi, ari kuparidza kusunungurwa kwemutadzi, ari kufanira kuti aende muJerusarema. Remember, nhau iripo ndeye kupinda muJerusarema, nhau iripo ndeye kuponeswa, nhau iripo ndeye upenyu usingaperi, nhau iripo ndeye kupinda denga. Ndo ajenda yaJesu chaiyo chaiyo. But nekuti Jesu ndimambo wemadzimambo, haangofambi achingofamba chifambe-fambe. Anorarama a royal life. He is the Lord of Lords, the King of Kings. Saka machira ari kuwaridzwa nemapazi inyasha dzaakuonekwa muupenyu hwedhongi nekuda kwokuti atakura Jesu, dhongi ari pamusana pake. Kureva kuti anenge aponeswa wese, even though vhangeri iri yekuti uende kudenga, pane nyasha dzinotanga kuuya muupenyu hwako panyama chaiwo. Pane urwere hunotanga kubuda uchitanga kuenda, kwete nekuti Jesu auya kuzokuporesa urwere. Aewa, uri parwendo rwokupinda muJerusarema, but wakatakura Ishe. Saka Ishe haangofamba achipfumburirwa guruva. Pane mamwe mashizha nemamwe machira anowaridzwa murodhi yako so. Dambudziko redu manje nderevamwe futi vakatanga kuparidza nhema kuti takura Jesu kuti ugowaridzirwa mashizha. Hausi kuzvinzwa? Takura Jesu pamusana pakwa kuti ugowaridzirwa makapeti. Izvo ikadaro yatoshata. Inenge yakunzi nemazezuru ndava namuti ngawo tiwane tsotso. Tsumo iyo inoreva kuti kune vanhu vanoita zvinhu zvikuru for foolish reasons. Zvinonzika zvandora? Yes. Hakuna munhu angazadze danga nemombe. Onzi mombe dzenyu dzava 70, murida kuita sei nadzo? Oti ndikuda manyowa, kunyepa chako chako. Hakuna munhu angambotengera mombe manyowa. Asi kana mombe dzawanda manyowa unoita sei zvako? Asi chinangwa chako hachisi chemanyowa. Smallest benefits echinhu chihombe. Mombe dzinondibatsira ndikatengesa ndobhadharira vana vangu chikoro. Mombe dzinondibatsira ndinogona kuuraya ndikadya nyama. Mombe dzinondibatsira pakurima. Ndo mabenefits ekuve nemombe iwayo. Mombe dzinondibatsira ipati yeupfumi hwangu hwandinawo muupenyu hwangu. Kwete kuti munhu angatengere mombe ozadza danga achiti ndoda manyowa. Ubenzi hwemhando yepamusoro. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Yes. Yes. Kana kuona ukatakura zeredhiyo rakadai so,
Kuwatenga ziredio rakadai ndavota ndoda malaitsi ara rinobaka iwe. Kana malaitsi wadi kungotenga tochi. Radio inofanira kutengerwa nhau yesound, music, news. Kwete kuti haita speaker rakafa kudhara patinenge chiti nga otonza 50 malaitsi aya baba akaoma. Fanika kana uri mumba mako so ukaibatidza so itongori mudisco so ukatoona watenga radio chiitengera malaitsi uri benzi. Zvikunzika zvanutaura? Yes. Hallelujah. Amen. Kuwavesa moto indavanzi ndira marasha da kuaina kunyepa. Marasha anotozowanikwa wapedza kushandisa moto wabika. Wotozoti ndakutora marasha ndakuda kuaina. Haungavesere moto matanda emuzhanji namatanda emunondo. Kuti ndoda marasha da kuaina. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka vhangeri chaiyo ngairatidze vanhu kuti dhongi rakasunungurirwei kuti ripinde muJerusaremu. Tinozviziva kuti Jesu ndimambozve, kana watakura mambozve haungararameka upenyu hwekungorarama. Kana wana mambo wana mambo zvinotosiyana. Ngatitaurirane chokwadi vadikani. Red robot rakaisirwa vamwe vese. President kana achipfuura mupurisa hatombozvitarisa kuti ranga riri green here kana kuti red. Hazvibvunzwe. Kana road block ikanga iri papa president vachipfuura inototsauka road block yacho. President voenda imosara muchimiswa kudaiso. Munhu mukuru ndokutonzi president kwacho. Saka kana wana Kristu shoko rake rava mauri mukati mako, pane dzimwe mhepo dzanga dzichikunetsa dzinotiza mambo wakaita sei wakatakura. Minzwa yaisimbokubaya makore esaya. Ukangoona bedzi Jesu apa musana pako, unoona wane mamwe makapeta wakarawaridzirwa nemamwe mapaza wakuchyorerwa. Kureva kuti pari kuchyorwa bazi panotosara mutu uchikomblena, pachikora bazi rangu ndatadza chizvonzi hapana chawatadza, mambo ari kupfuura totori chikora. Because dhonga hafanire kuguma guruva, akapfumbura guruva mambo vachakosora zvikazonetsa. Iwe uchaluza bazi rako kuti mambo aite sei zvake aende. When that happens, all you need to begin to do is to thank Jesus on whose account this grace is manifesting in your life. Kana uri dhongi ukaona wakutsika kapeti nemazikoroba ako aya, hakunotanga kuti ndakapenga. Unotanga kuti tokutendai Jesu makabvuma maigona kutakurwa nemahasera, maigona kutakurwa neanonzi madhumudharis, maigona kutakurwa nengamera, maigona kutakurwa nemabhiza, makabvuma kutakurwa nedhongi ndamba riri kupfumbuka kudai. Makandiitira nyasha. Saka ndo upenyu unoitwa nemunhu anenge azoponeswa. Hautange kudhimanda Mwari madhikanganwa. Each time yaunopinda muprayer unotanga kurangarira kuti ndaisunungurwa nani dai Jesu asina kupfuurawo nepandiri akanditumira varanda vake kuti vandisunungure. Saka hauna nguva yekukomplena. All you do is you thank God. Wanga wakanyura wakasungirirwa zvokuti muridzi wedhongi iri aimbozviti ndiri muridzi waro. Aivava zvisingaiti asingade kuti risunungurwe. Kusvikira dhee rakanzi naJesu, ini manje handiteerere kuvava kwevanhu. Dhongi nderangu iri richasunungurwa nhasi achida asingade. Panoponeswa mutadzi pega pega, hapashayikwe vanenge vachiti dai zvisina kuitika, vanogumbuka kuti dai aramba akasungirirwa. Kwese kwatinoparidza tinozviona. Vanhu vanomutsa botso, vamwe vagotsvaga vanhu vanouya kuzotirova inhau yekuti dai raramba rakaita sei zvaro rakasungirirwa. But mission yekusunungura dhongi haimiswe nevanobhonga nevanong'ara. Uching'ara kudaro, Peter anenge achingosunungura kusvikira tambo yabuda muhuro medhongiso rakumacha richienda kumuridzi waro, riri kupinda muJerusarema. Nyasha dzese dzauchatanga kuona muupenyu hwako, don't attribute the grace to your own effort. Hauna chawakaita. Wanga uri pamuti iwe, wanga wakasungirirwa iwe, wanga uchinuhwa iwe, unotorione mhaka dzako dzawanga uchiita futi pamuti ipapo.
because ngatiregei kukanganwa kuti tinogona kublame anga akarisungirira tokanganwa kuti nairiwo dhongi ronetsawo futi pamuti ipapo rine zvaraitoitawo ipapo rari richiita mbashito dzaro ipapo raitonetsa richipfacha richibhonga riri ipapo. Saka kana ndichiti wanga uchinyeperwa usafunga kuti iwewe you are innocent wakacontributa iko kungobhilivha kuti unogona kutenga wristband ukaita mari usitupeti hwawakatocontributa nawewo. That is your contribution. Akwada kuplaya victim kuti vaitinyepera iwe wanyeperwa usei dewanga wakazvinuka ungada usina kumbozvitenda izvi. Saka iwe wanga wakadzungaira iye akakuexploita nekuti wanga wakadzungaira. Saka haikona kunyanyotaura pamusoro paanga akakusungirira stereki. Ingotenda akakusunungura. Havanga vakatisungirira vakajaira vaitisungirira stereki vane utsinye dhongi. Because dhonga hafanire kutaura stereki kana asunungurwa. Pamusoro paanga akamusungirira. Ingotaura zvakanaka uchitenda akusunungura. Tikada kunyatsoita forensic analysis tinoona kuti akacontributa more pakati paye kunyepera ine vakanyeperwa. Akacontributa more vanhu vainyeperwa kupfuura vari kunyepa vacho. Chokwadi. Musi wakanzi naMagaya ndagadzira chibaba chacho wristband nyowani. Dai mami nevanhu 100 vanofunga. Vakadai vakasimuka vakati uri kunyepa. Hakuna chinhu chinonzi chibaba chacho chiri pavhesi ndoda kuti nyepera wakambogadzira chimwe wristband tikatenga hapana chakamboshanda. Uda kutibira mari vanhu vari muno muchechi musatenge. Dai mine vanhu vanofunga mukadai makadaro. Makasimudza maoko mukati titengeserei tochida chibaba chacho. Kana taakukuroyonora waakuti akaipa murukomana. Uda kublame anga akakusungirira. Uri kukanganwa kuti you played the major part. Wakafanana nemukadzi akamitiswa. Anofamba achita varume havasi right vanomitisa. Kuri kunyepa. Pawerera pasi waiti chichida kuitika. Wanga uri munamato. Maida kuita munamato. Ndiyo the reason why Africa nanhasi haisati yabudirira. We don't acknowledge our own failures. We always find somebody or something else to blame. And when we preach the true gospel, we also want to deliver you from this blame shifting. You must acknowledge kuti ndakanga ndakarasika ndiri murima. Zvese zvandakaitirwa nevakandinyeperera vaiabusa kusaziva kwanga kuri mandiri kare. Saka ndichangotenda Mwari kuti ndaakuziva chokwadi ndomove forward. Let me not waste time ndichitsvaga kuti chii chandakaitirwa ndine zvandakatoitawo. And when we acknowledge our own failures, we give ourselves more room to improve, to do better, and to improve even in our very lives. Let's not spend more time speaking about those that were abusing us when we were ignorant of the true gospel. We are equally to blame. We didn't have time to read the Bible. Zvimwe zvandataura panapa kuti Mwari ndiye anonzi reverend. Zvazvisingambodi kuti nditange ndauya mumasvingo muno kuti uzvizive. Ungadai wakangoenda mufoni mako wongosecha reverend wotsvaga kuti uyu ari kuzviti reverend mubhaibheri makanzi kudi. Ungadai wakazviziva kudhara kuti munhu akangozviti reverend chinyau haana kutumwa naMwari. Wakazvibvuma kwete nekuti avanonyepa stereki. Iwewe wacho you are a candidate of deception. Uri kunyeperekawo zvisingaite. Wakafanana nemunhu anofamba achiti varoi vanyanya saka ndakatsingwa izvezvi. Iwe unoroyekawo ndo dambudziko rako. Une dambudziko rekuroyeka. Saka ari kuti varume vanomitisa ane dambudziko rekumitisika. Ungamitiswa kusvikira wane vana vatatu vana nababa vakasiyana. Kumitiswa iko. Hakusi kumitiswa. Muda kungonzwirwa tsitsi. Akawane zvinonzwisika toti anga akapusa. Kechitu nekechitatu futi. Uchingonyeperwa chete. Asi handisi kuti varume ngavamitise vakadzi. Ayi. Ndiri kungoti iwo wacho wakamitiswa une contribution yakatokura. Waigona kungoti handidi kurara newe usati wandoroora. Zvotopera zvakadaro. Wakabvuma. Watengerwa pizza. Waigona kungotengesa pamisika ukazvitengera wega ukafondorera. Wakada kutengerwa mahara ukafunga kuti rudo. Iwe kumisha kwenyu wakambozviona izvozvo.
Nhango yangu kutamidza pizza utokanganwa nezvayo. Handi anenge aitonyora pasi mari dzake. Hanzvadzi yako chaiyo yakambokuigira pizza. Hallelujah. Amen. Saka ndoda kupedza vhangeri ndichikuratidzai kuti vadikani, kana tichinge taana Kristu mukati medu, nekuti dhongi rakatasvikwa naJesu raiparidza munhu anenge anga ari mutadzi ozoponeswa, anenge akatakura Jesu kumweya wake. What happens then is we are now marching into Jerusalem. We are not going to have another detour yatinotaka kumbotsaukira pamvuma timbotenga chicken slice. We are marching into heaven. That is the journey inoitwa naasunungurwa. But as we march towards heaven, we experience grace in this physical life because of the King of Kings that lives inside of us. Hatichanamata tichiti madzikirira ngareke kutibata, hatichatombofungi zvemadzikirira. Tina mambo emadzimambo anogara matiri. Madzikirira ndiwo anofanira kutochikoka achiuya pasi petsoka dzedu tichatsika so, because miti yakachorwa mapazi zvanga zviri zvimatambudziko zvaitombochiwa nedhongi. Remember rarakambosungirirwa pamuti, asi musi warakazenge rasunungurwa rarakutsika mapazi aye emiti yararakambosungirirwa pairi, raakuita step on to false doctrines. Raakuti rikadzibvisa chegumi roti aiwe hamuchatinyepera kusvikira ipapa, hatichabvisa chegumi isu, totsika-tsika mapazi ese iwayani. Ndozvarinenge raakuita, richitenda Mwari nenyasha dzarakaitirwa. Wese ana Jesu kumweya wake haakomplaini mupreya, anenge achingotenda akamusunungura. Haatende Peter naJohani vakamusunungura, anotenda Jesu akatuma Peter naJohani. Anotenda Jesu ndiye acharipinza muJerusarema. Kana wa muJerusarema wapindazve waakurarama uchiona zvakanaka zvawakagadzirirwa naMwari. But hamupindike muJerusarema kana wakasungirirwa pamuti. Unofanira kunge uine chido chekuparadzana nemuti wako. Ndiro rimwe dambudziko ratava naro. Kune vangu vaakuda miti yavo zvekuti kana kumusunungura so, even tambo isiri muhuro anenge achiwaya pasaidi pemuti. Ndikabude zayo jando zoenda kupi? Ndo cheche kumusha. Muti uyu wakutambudza kwemagoro. Move! Hadi. Wajairana nemuti wako zvekuti wakutofunga kuti muti wako uyu ishamwari yako. Izvo uri kukubata zvisingaite. You can't make any movement. Hallelujah. Amen. Kana wasunungurwa uchatenda Mwari, wonanga kuguta raMwari. Asi uchaona nyasha murodhi yako, asi nyasha idzodzo hadzisi kuuya nekuda kwako, dziri kuuya nekuda kwaKristu ari mukati mako. Kureva kuti kana wakachenjera usamuburutsa. Ukamuburutsa ndo panogumira rwendo rwako. Jerusalema uchaenda, machira ako waranyurwa, wakudzokera pamuti. Saka once you are saved, you must grab and hold on to the true doctrine. Never walk away from Christ. Ramba uchiita nzara yeshoko rechokwadi. Hallelujah. Kune vakatendeuka kubva musi weMonday tichiuya pano, ndofunga mudhikoni nhasi vachakutaurira kuti tichafamba sei tichienda kunobhabhatidza vanhu musi weSaturday. Asi shoko ranhasi ragumira pano. Ndoda kuti ndidane vanonzwa kuti ini ndoda kuti ndisunungurwe zuva ranhasi. Anonzwa kuti Mwari andidana. Anonzwa kuti ndatumirwa mushumiri auya kuzonditora pamuti wandakasungirirwa. Ndigouya, ndigofamba naJesu aende neni kuupenyu usingaperi. Kana munhu akadaro aripo, toda kuti tiombere maoko edu, ngatiomberei tichisiya mukana iwoyo. Kuna anonzwa kuti Mwari ari kudana upenyu hwangu, kuti ndiuye kwaari ndigoponeswa.